Kelly. Budai ni amaroko. Budai ni amaroko. Ndugu na soda ubuda huko. Iwewe, make him. Iwewe. Do you watch? Each other. Call each other. Call each other. What did they say? Kukanai, guys. Kukanai, guys. Kukanai. Dawuya. Kukanai, muti kwa dawuya. Muti bawuya. Kukanai. Tilani, thank you. Selina Andriboni say. Daddy is in and Dawuya, kukanai. Chimbobudai muninga mfeke nyucha choma original muye pan. Dawuya. Serisi say. Shamari, my life your TV. Cherry, my life your TV. Uno tu kana ndikazauya saka munna kigwane. Mili the Zambian lady and muzivi nili kanko kampofu and muzivi. My life your TV. Oh, thank you no Brian's life. Apa ndango bayirira ndoga wena. Ndango juma kubayirira wena. Ndango juma kubayirira leshi. Nasito daishito taka poronga. Thank you guys, thank you yes. Kweyanda katina kakudai. Kweyanda kana kakudai so nayaskana. Rafi Maruta uya ku WhatsApp. Rafi Maruta uya ku WhatsApp. Then kuza muri kuti beautiful bisaka ndakanaka kudai. Hey! Mwari uyai vanhu vayavatanga. Kwai you are beautiful. Saka ndakanaka zveni. Mwari uyai. Uyai mwari. Azina lili what happened. Zvikuntaza kuti lili kangosi mazwanoka aiwa uri kujambiwa nezvakawanda. Hanzi ndipewo gold teeth yake. Zvona ndakakupa gold teeth na icheri. Hey, unozati pawanisa gold teeth vanocheka zino. Hanzi I can't live without you. Oh, Brendo, thank you, Thank you, my brrrr. Pauno so gold teeth vanotanga vacheka, vanotanga vari amene zvaita vanorisaiza, vanoricheka, vo grinder iro zino rako iroro, vozoisa pamusoro kana uchida kuswa L, kana uchida kuswa M, kana uchida kuswa rese, kana uchida udindo zvavanoita. Hanzi makanaka. Oh, thank you Murira. Tilani, thank you. Oh, Sharonisa, ngiyabonga. Hanzi lanomvetukanga majokes. Matombo zvitaurei. Zvekutanga the first cut is the deepest. Zvawatanga kutaura ndo chokwadi. Hanzi wig yenyu aiwa risi zvewe unomakuza kuti ininika andisi munhu wokuita chinhu chokuti ndoitira vana anozviziva ndoita I do things for me inini saka ndikaenda afika chochigiche chaka muchitochiseka na ndochivhisi imi mutochibhizi uchiseka ina handichivhisi andona anditiri munhu plus andisipa competition kaini plus nini iwe risi ndakaonekwa kudhara ina ndichikutsvaga murume kaini handitsvaga murume ndakaonekwa kudhara murume ndinaye ndakaonekwa kudhara saka murume chero ndakauya nezuda anongotondida ndakadaro chero ndikauya nechikana anoda hatogoni neni saka ndisikutsvaga saka ndinongoya chero ini kwanzi look like namai vanonzi mamashiro ngara bridge undipe picture yavo ndimbova morosa pamwe timboenda kwa Mugabe pamwe kuda pane zvakaitika una nababa vaungazvizivi shamwari Sandra ende Sandra nyaya voice yo indonishungurudza ufunge apa ndinenge ndiri muhappy mood but ndikatotaura nyaya voice ka munana kunotifunga tishu vatsa pakaona panonzi vangu vachipopota but ndasingapopoti
apa voice motojaira nywa kumana pa voice hapana kutamba mutongojaira sekujaira kwamufamba mutongoita mhino guys mhino imba mutongoijaira guys mutongopa kujaira mhino zveginya zvegangara guys because muchida musingadi mhino iyi muchatoiona for a long time and this mhino is here to stay guys ndatindigara ndakuudzai the same applies nevoice rikunanetsa iratagwana sandiro hanimona mutongorijaira guys because voice ndodiwo naro hanimona saka ira it's not going anyway imi ngoziva kuti voice ndo zvariri anditimbotsamwe mpana ndikatsama guys ka ndikatsama ka ndinonyatsa kuchinja nekumeso nekutama munona mashetiro andakaita aya guys ka ndobva ndonyatsa kusheta zvokuti kana satanika anodedera kana mukona ndichingotaura hangu ka anzi WhatsApp number iri pa front page ukaenda pa front page inenge iripo zvokuti kana matama yanta kudenga kana satani anombotora manotsi anombomira paside ukona ndichingotaura hangu papa ndichingo voice aringe richingori voice chete but ndisina kutsama hanowana ndisina kutsama ndingori voice rakatongoshatawo mwari vacho imi mwari mungotozi mino ntongo ndipa moti zvemungondipa voice ye mwari moita seiko wenu throat ya bosi kimi ndeipi kimi si hanzi mino tatojaira mino guys get used because it's not going anytime soon. It's going to be here, it's going to stay here, right? Ndauya nenyaya yangu guys nasi Sunday kudai so pana bheri revarume mukati kuda bheri rana Father Diaries Feedway ndichatsvaga bheri mira da kupinda munyaya na bheri right. I hope muripo mesa nditika munondibasukira seko guys mamukasesa munani ninjani dumela muripo vavengi vangu vanti muripo ka vaya vanondistoka muripo ka vanondifarira zvemashuwa muripoka vane rudo nechego muripoka aiwa mose makazangana ipapapa panhamba patiri kungoita divilish tiripo magosi iko zvino makapfeka makadongorera ino kuti makadongorera hamukomeni kozwa komenda unobloka saka unongodongorera I know kuti you are there, you are watching raika ndauya ndabva ndatoti rega ndiuye ndikubva ndakunyatsa kuita ndichikuonesa iyo mhino guys nyaya ndauya nayo guys nasi kuti nditaure guys ndiri kuda kutaura nezvenyaya ya2022 antimaona ya2022 ndoyandautaura nezvayo 2022 guys saka garira mudhuze uwanewo 1 or 2 chichakubatsira garirawo mudhuze imbotsvagawo imbofolowawo 1 chinhu chinogona kubatsira umbosiya negativity just for some minutes umbowana kubatsirika negativity ndo yakawa inospreada kudarika positivity anoziya haina kwa inoinda inenge iriko ipa papa negativity kana uri kutoitsvaga pandopedza this life ka ndinenge ndatopowedzera negativity kune vanenge vatotsvaga kuti apa panoita apa patotorwa asi iwewe chimbowana chimwe chinoda kubatsirika palife yanhasi ishi yesi tanaka handika umbobatsirikana ndati mhino yangu mojaira naika fesi yangu mojaira naika ndoda kuti mugozojaira nechihure changu chandakaita muchijaire mashiwaka mutochijaira kana ndichitaura musatarise hure handika tarirai zvinotaurwa zviri kubuda mumuromo memunhu hure teererai zviri kubuda mumuromo mehure ndizvafanira kutora kuti zvakanaka kana zvakaipa mosiya kana zvakanaka motora handi muri kuwa ini ndakambouraya vanhu andinozviziva ndikavacherera somewhere aminoti nechepapi kugweri kukoko handimaona ikoko hamene vane information vachazonyatsa kundiudza kuti papini vanoziva upenyu hwangu ndarikainika ipo paya saka musateerero zviri kubva kumondi maona teererai kuti mashoko emondi itaura kuti kudii kune mhondi dzakatendedza vanhu dzakavakaenda kujere muri kunzwa kune mhondi dzakatendedza vanhu mukati memajere kune mhondi dzakabatsira vanhu kune mahuri akabatsira vanhu vari pavari kune zvakasiyana siyana vari pavari ipapo handi muri kunzwa saka ndoda kuti imi mubatire chi zvakanaka motora zvakanaka mosiya zvakaipa mosiya handika ndo zvigemu ratoda kuti tifambe naro muzvara nhasi anti mazviona right nyaya yangu yakamira yakadai so 2022 hatinambobvira tataurana nekuudzana guys ka it's some chinhu chekuti sorry anzi you are now fed up sisimeni daneta wini let's go with the flow wini makiwa let's go with the flow I don't daneta so let's just go with the flow guys ini ndinonzi meli ndiri hure mazvinzwa ndati ndikuudzei kana kuti ndakambohura hameno but zvekuhura kwangu kana kuti zvekuti ndakambohura hazvinei nemi it's none of your business nekuti mune dzenyuwo life handika imi tarisai meli uyu wamuri kuona handika guys ndiwo ndoda kuti muconcentrate naye zvezvimwe zvaaiwa izvo zvazvikupikisa kudzimba dzenyu ende chero chikave chokwadi mukazviziva kana kuti ndizvo chaizvo ka hazvikupii chinhu guys hazvichinji upenyu hwenyu hazvikubatsiri chinhu teererai zvakanaka zvinoitwa pano zvakanaka zvinotaurwa pano zvamunoteerera zvezvimwe zvisiyana inazvo handimaona
sinei nazvo nokuti ndikangenda kutozoenda kutsvaga kuhura kwenyu kuti mahurana nani aiwa panenge patove neproblem ipapo hanimona indoda kutamba newe wandoona apa ndiyo wanda kutamba newe zvokuti wazoitei usiku hahuvati kana kuti unozohura kana kuti wakambohura kana kuti uri kuuraya vanhu kati kudi haizvo tikati uri pavha hatinei nazvo izvozvo toda kutamba newe watinoona handika saka ndiyo nyaya yangu ndatichi nditaure izvozvo izvi nyaya yanga yanaye guys ndeyekudai soo handika 2022 handizivi kuti some will say I'm crazy ndopenga kana kuti I'm making sekuti pane rimwe ghost rambonyora comment ka ndariona ndaseka comment yo ndikatopindura hanimona ndikaisiya iripo ndazori block hangu nokuti ndazoona kuti ighost handika plus nyaya dzekumastriti guys ndakuzendana nyaya dzekumastriti I don't want them usandivinge kuinbox nenyaya dzekumastriti don't ukatouya chininyorora papost yangu nyaya dzawaona kumastriti ndakuza kuti mastriti ndai munotaura kumastriti munoverenga ikokoka mowedzera zvenyuwo ikoko handika ende munhu gari ndakudza izvo zvamuri kuona kumastriti it's true hapana kana chekunyepa it's true zvamuri kuona zvese guys kumagrupu kumapage kupika pane panguva ino ane chimuti ndini guys ndini nechimuti it's true kungozoti havo vanozosiyirira zvimwe handimaona vanosiyirira zvimwe but it's true guys famba ine ndima iyoyo famba ine gospel iroro ndo chairo ramuri kutonzwa iroro ndiro chairo gospel iroro handimazviona asi chandisingazodi ndozombodi kuti uchiuya nazvo kuinbox kwangu chingwenda unokomenta ikoko handika wosiya ikoko kana touya pano toita zvapano handitika that way 50-50 square handimaona aiwa Mavis Juke taneta reka tichibve tangozvitaura ndikatingototaura taneta but zvase zvandafambira izvo ndafambira nzoti ndangoti ndikudze kuti 2022 ka guys nyaya yangu ka ndinofunga kuti aiwa Roshin ndavingwa papost yangu pano padiaries saka unozati ndingosina zvao ndinotozvibvira kuchechi kaini ndasora ndiri kuchechi chinoenda kuseni hapana chakandaona post yandakana ndoti scrolla post kudai so yandasiya ndakana chienda kuchechi ndopandaona comment yeghost saka unoona kuti chika ndindikurira chiregai ndimbozvitaura wasikana chimbondisiyaiwo chimboregaiwo nimbomira nimbokudza kuti zvazvinoka ndini ndiri kurira guys ndini nechimuti ende chimuti chake ndinacho for the next few couple of months chimuti ndinacho this was even prophetically said kuchechi hanimona chimuti ndinacho hazvinanzo kunzi dyo ndangoudzwa kunzi ndichaindoswa namwari wangu ndinda kuzokudza nyaya endorsement pano guys ndinda kuzokudza kuti ndishiyewo zvandashiyegwawo handimaona saka ndatiregai tichingodi tingoudzana nekusura nezuro actually pane zvinhu zvandakango like dzachingori hope so handimaona but handinyanyi kutora hope serious handimaona handina kutora hope serious saka nezuro futizve ndadzoka kunonoenda ndakanaita nechingoti aihope dzenhingikiri dzevameno kunoita chichichi handimaona saka ndechingoti uye hope ndobva ndavata hope dzadzoka futi handimaona saka handizozivi guys handizivi mukunzwa ndati mundibatise handisi kuziva guys kuti izvi zvinhu izvi was it a message kwandiri or it was a message kuno umwe munhu wandisiri kuziva kuti ndiani handisi kuziva aiwa ini ndinoningira kuti Tanisha as much as I don't want you to fight Tanisha kandakutadza wena unoda fight ndakutadza ndisingadi utupindure ndangoti iwo handisitomboda kuti ute tend into the way they are handiwana they've got issues pane zvikutoitika mukati melife dzavo I don't want you to be hooked zvokuti unotosvika watoita saivo handiwana but anyway iwo nenharo right saka hope dzandakarota idzi gaizika zvaita kunge munhu aitaura munzeve dzangu kunge handizivi handimaona guys but ndangofira kuti nhasi panaenda kuchechi apa mandika kwakuchitagwawo different nyaya but ndichijoinidza nehope dzangu dzandichota mazuva maviri apfuuraka zvazvinika kuita kakufambira naso handimaona vanenge vachiita kunge zvino handizivi kuti zvinofamba sei handimaona so nyaya ndandinayo ndeyekudai so guys 2020 unoyu pane zvichaitika guys 2020 unoyu not kwandiri I don't know kuti kunani guys kwamuri handimaona kwamuri pane mumwe munhu pane zvichaitika 2022 unoyu handisi kuziva kuti kunani but ndikuzoti kana ndasi ndikutaura guys nyorai dates kana pane zvichazoitikawo kune umwe munhu ka zvikurukuru zvihombehombe zvaungochishuuvira zvaungochinamatirira makore zvaungogiva up ka ndokumbira kuti uzongodzoka pane chitara rimwe zuva handika one January musi wakati makambotaura zvakati izvi ndizvo zvakazoitika handimaona
please kungotaurawo. And ina ndisimuprofita guys, andiprofiti anditika but kazhinji kacho zvikaramba zvichidzoka zvichidai ndopesana kuzozvitaura kuti zvikazadzikisa hanimaona memangoti vakambotaura kazhinji muziva zvanotaura guys zvinowanza kuzoitika pamberi apa antimazviona. So guys, ndoda kuti ndikuudzei guys, gore rino irika handizivi, but I just feel kuti kune zvakawanda vachawanirwa vachasimudzwa kubva pane imwe stage asva pane imwe stage. Guys, ngatichitei zvimwe zvinhu paupenyu hwedu. Ndoda kukuudzai ndichiti sai, ndoda kuti let me call a spade. Amene kuti ndichazvitora sei kana ndichazvita sei. Handika kune variko vachasimudzirwa, handika kune vachadzikisirwa, kune vachasimudzirwa, kune vachadzikisirwa. Nguva yatave ino iyi, mazuva takurarama guys, takurarama mazuva ekupedzisira, mazuva ekuti akutsvaga nyasha. Handika nyika yedu guys, we as people guys, we need healing. Tinoda healing guys. Tine vamwe vanhu vangatsvaga healing makore nemakore guys, healing vasiri kuiwana. Tine vakawanda guys vangu vari kuchema nenyaya dziri kuitika mudzimba, but zvinhu zvakasiri situation yanga isiri kuchinja. It was from bad to worse. Andimaona zvinhu zvakawanda zvakachitika ngati mupenyu hwevanhu guys, but munozoti chika, one of the things and ndichinzwa ndechekuti anzi chika that this message kept on coming to me back and ishora kuti anzizvo this chapter inotaura kuti anzizvo antika if my people that are called by name antika are going to humble themselves antika and call unto my name, therefore I will listen to them antika and I will fulfill what their heart desires. Andimaona kana vanhu vangu vanodedzwa nezita rangu kana vakazvininipisa vakachema vakadana kwandiri ndichavanzwa ndichavaitira nyasha naizvo ndichapodza even nyika yavo guys. Kune vachapodzwa gore rino iri, kune vachaitirwa zvakanaka gore rino iri guys. Ndoda kungokuudzai, gone are the days yekuti muchikusura muchitevedzana nenyaya dzekutsvagana nenyaya dzevanhu. You know nyaya dzevanhu mugodzidii. Gone are the days yekuti muchikusura muchitevedza nezvinhu zvisingakupi punzo kati muupenyu. Upenyu hwako ndehwako guys. Tsvaga mwari wako uyu achiri kuwanika guys. Maybe one day ndizondiremember neshoko irori, mutsvage mwari uyu achiri kuwanikwa nokuti handizivi. Asi chandinongoziva chekuti pakati pedu apa guys, pane vachaitirwa nyasha gore rino iri, pane vachapindurwa gore rino iri, pane kuti mwari pachake achagara pachigara achiva indosa guys. Imbonzwai, tikutaura nezvemunhu pano wokuti patinenge takarara usiku iye anenge asina kurara, you'll be watching over us. Patinenge tichichinja nemaghost, tichipfeka maghost accounts, tichinyora pamusoro pevamwe vanhu, anenge asina kurara, anenge akakutarisa iwewe, anenge akakutarisa kudai, so iwe uchiita zvaunenge uchiita guys. Nhasi tiripo tese nekuda not because wakangwara, not because iwe wakadzidza, not because iwe wakadai, so ungoripo nekuda kwenyasha dzake. Handika ndiye munhu wandiri kuti panguva ino kai beta kutsvaga chiso chake, beta kuenda kunochema tiri paari. Mamwe maproblems guys akuda ngani, mamwe problems akuda nharo guys. Takuva kuenda kunomira panzvimbo toita nharo tiripo. Atika we need to fight this devil guys. Gone are the days ekuti takungoti no ngatingoita zvanoda nesu guys. So many things are happening right now. Vana vasina chavanoziva vari kurwara, vabereki vakuru cheche vasina chatadza vari kurwara. Antika zvimwe zviri kuitika munyika, vanhu vari kutsva mabhazi achifamba, hazvimbohwisiki zviri kufamba sei. A lot of things, the devil has dominated guys. Satan akauya kuzodominata. He has come in full force guys. Akauya nenyanga dzake, akauya neshiraini yake, akauya netende rake, akauya pambanyika akagadzika kuti dzi guys. Zvikuru sei Satan uya agara pasocial media kuti tende. Antika auya ati pasocial media tende ndopakuoparita ari. Musavhundutswe guys, and be careful as well not to be hooked in the devil's web, because the devil is now using social media as a tool to destroy you and to destroy other people. And the devil is clever also, remember. Social media is now used the way it is. Your time, you are now using your time and your data. We are now using it for the wrong reasons. So be careful. In the process, you are going to get destroyed, or you are going to destroy yourself in the process, all in the name of entertainment and social media. And ngaticha gamer yashikanga kuti dzokere kumapeto, ngatidzokere kumabasics guys, kwatakabva handei panzvimbo, tinomira panzvimbo. Handika chokwadi chidiwe nevakawanda, the numbers had gone up to 900 because Satan had thought, Satan angafunga kuti no, vauya nehondo, vauya nenyaya, vauya neguwa, manambers anga akwira. Panataka kutaura kuti gore 2022 iyi mwari vari kutaura kuti tichinje maitiro. Andika mwari vari kutaura kuti iwe munhu nemunhu amene ziva zvauri, ziva pawakamira, yavanguya kuti tirwedze Satan uyu. Andika for whatever problems that we have, ndionoiziva ina handiizivi. Andika fight, stand, face this demon, face this Goliath who is in front of you. Fightina naye, manambers abva adona, Satan abva aboikana, Satan abva ataka kutonza maagents ake, achibvisa maagents ake, achitora maagents ake, of which is allowed.
Hanimona, it's allowed. I don't care kuti dambudziko raunga unaro idambudziko remakore. I don't care kuti what last year what did you do? Handika kuti wakauraya munhu kana tokaita sei regai ndikutaurirei. Handika Bible soko ramwari kuti uyai mose makanetsa makanemerwa chakupa izororo. Sometimes mitoro yachakatura iyi yachakatakura iyi yatiri kufamba nayo kutiremera iyi guys. Hatisi kugona kuenda kunoipa kumuridzi wayo. Hatisi kuenda kunoidzosera kwairi pangu ichidzoserwa. Ndosaka muchira zvinhu maproblems zvinenge ari kuwanda each and every day kati mupenyu wedu. Problems iyi uchitiri kusolva iyi imwe problem iri kutanga. Uchisolva imwe problem iri kutanga. Ubate mari yentango iri kubhuruka. Ubate chino choita munhu chiri kudai so. Handiona kubasa kunopinzwa munhu nhasi anosvika achipawo promotion. Iwe wagara pabasa 10 days. Handika Loma long time. Loma Marisa long time. Where have you been? Antimona unenge uripo. Hanimona chinoitika hapana. Antimazviona guys ka ini ndinokuudzai why andinyare kumira pamberi pechita chero mukaita million andinyare kumira pamberi penchizvitaura because ndokuudza kuti nditori nhubu imwe yakawanirwa nyasha ndinogara ndichikuudzai every day kuti amunidwe kuudzwa reference guys ini handinambovhera ndakaita ghost ndaiuya yekeke ndakadai handika ndakanga nditori satani munhu aishandiswawo panguva yachona panguva iyoyo period iyoyo handimona zvokuti right now if I look back ndoti pati Mwari why makandirega ndichisvika apa. Saka I am the best person to stand here ndichitaura. I don't care. Achajeja kutanzi vanhu vari kunema vari kunyeba kana vari kudai. You are not my God. Ini ndojajwa naMwari wangu. My God is the one who's going to judge me. Ati azvina Mwari uyu haneini kuti nezuro wakaitei. Haneini kuti vhikira wakapera wakaitei. Haneini kuti nezuro chaichei wakarara uri pai. Andika ndiMwari vari kutsvaga mwoyo wako. God looks at your heart. God looks at your heart. Vazhinji venyu last time I think ndakambotaura in passing. Ndikati muchauya nema-testimonies handizivi kuti when and how but ma-testimonies muchauya nawo ndakambozvitaura handika because mabasa ako anokuteverera paunoita chakanaka pepa uchiita chakanaka pepa ndosa kuti ukati chakanaka wazviitira ukati chakaipa wazviitira paunofamba netestimony nezvaunoita pepaka it's a testimony kwauri handi uri kudzvara tinodzvara mablessings edu guys we seed our own blessings guys you cannot expect a miracle from nowhere handika iwe uri busy kugara pasi uri busy kugara uchikata magosi akaundi kuti ndoda kuenda noterroriza meli. And then you expect a blessing at the end of the day. You are expecting a miracle of a blessing to come to you. It will never happen, my friend. It will never happen. You will still stand there. Uchamira ipapo, ugomira ipapo, ugomira ipapo, ugomuona mila chiburuka, ugomona mila chinda kumsorosoro, ugotaura, kushikira waneta. Mena asikumira anenga chienda because iwe uri munhu wenyama, uri maso enyama, uri kuona zvako zvauri kuona, but zviri kuonekwa naMwari zvakasiyana. Ukama hwangu naMwari hauhuzivi, anohuziva ndiMwari chete. Iwe uri kundijaja based on meli yokunzeke ngaunoziva. Meli akagara apapa haumuzivi, anoziviwa naMwari wake chete. Saka uchakamira panzvimbo imwe chete, ini ndichikwira nemanera, ndichienda nemanera, iwe wakangotarisa. Unotanzi vakaromba, vari kuchesa mvura dzezvitunha, vari kudai so nyasha grace kana ichinge yauya inoloketa munhu wese. Grace depending nokuti wakamira papi. Grace inokuloketa. Vazhinji venyu chekuchaugaisika vedu actually tikanoita kure neupenyu very far neupenyu tikanoita kurisa neupenyu mufunge but tikuita kunge tikumana vari takakudzidzira kufamba nhasi nekuda kuti takambomira tikambozviblokera zvakawanda handi tikazoona papa yakuti no taakutanga kuita ukama hwedu naMwari wedu iko zvino tisumuke. Guys, fix your relationship with God before it's too late. Ini wangu ndakagadzirisa wangu kama naMwari uri pakamira wakamira pakanaka. I can stand pachitari chevanhu and say that wangu naMwari kana hanzi regai zvikurirani zvichaonekwa nezuva rekupedzisira. Handisi ini ndinodaro, Mwari ndio vanotaura. Judgment yangu chabva kuna Mwari. Kana Mwari vazouya vakati wainepa muchaiona judgment yangu. Kana ndakamira panzvimbo ndiripo panzvimbo ofuchi ndinotobhiliva kuti ndakamira panzvimbo ndiripo panzvimbo right now. Handina nguva yekuti ndosara chinyaya munhu, handina nguva yekuti ndosara ndichitokana nemunhu, handina nguva yekuti ndingori munhu anokuita tunhu zvangu I bank, I seed ndinosida kuna Mwari. Munondituma mwana yandisime ndoda kutuma pakati ndoda kubatsira munhu akati endai ipapo ndinotumwa ndiri mutumwa. I comply, I go there, I come back home. Handina panenge so far ndakagara pano ndoti aiwa Mwari wangu ndio ukama wangu naMwari wakamira pakanaka. Regai ndikudzei vadikani. Yapera nguva yekusura tichiridza hosho nengoma paFacebook. Tichisura tichida kuridza hosho kuti hanzi vangu vachita nezvei, vazovata nezvaningi, vazodai. Time iri kufamba, makore ari kufamba each and every day patinomuka. It's a step towards our graves, guys. I always tell you. Hatidzokeri kumasure, hatikure tienda kumasure, tinokura tienda kumberi. So that's why tichimboshandisika nevanotanzi chembere, because even iwepo unomuka makusene igaiga. It's a step towards your grave. It's a step towards
afterwards kumakore akawanda. And that means zvichira kuti tise one day, one way or the other, kana nyasha dzakakuloketa, uchakura, uchachembera. Inyasha idzi. Remember, time vana vadiki. We were there, paudika. Takanga tiri woma 19 years, 16 years, 20 years. Takanga timboita mafaro ese, but tiko kuma 19 years, 20 years ikoko. Takaita mafaro guys. Takaita mafaro ndakakudzai. And I see secreting. Takakudzai. Kuma 1920. Right now I'm sitting at what? 43. We are talking of things that 24 years before or so. Hanimona. Saka zvichira kuti time yoyo but ngatiwo mudikika asikotosvika pakuchembera. That means nemimese muchasvika pakuchembera. Anditi muchasvika pakuchembera. Saka mwari uyu kauyu ngatimutsvagei vasikana. Ita kuti zvinhu zvako business yako rari kushanda rokutsvaga. Chawango chinamatira makore ringave dambudziko remumba riri kunetsa. Ringave dambudziko remwana riri kunetsa. Ringave dambudziko ratisingazivi riri kunetsa. Chingave chii chiri kukunetsa. Go and cry to your God. Enda unosubmita kuna Mwari. Hanzi uyai mose makaneta makanemero nchakupa izororo. Mose mune zvivi zvakatsvuka semucheka mutsvuku nchazvicheka semazai echando. Tisiri kudiwa isu vatadzi. God has come down here to look for us sinners. Haana kuzotsvaga vatsvene vakafanana nemi. Haana kuzotsvaga vatsvene vanoswera vachitaura nekunyora about umwe munhu. Aiwa ava vatsvene ka. Ava vatsvene. Mwari akazotsvaga isusu mombwe, isu mahure ndiwo akazotsvagwa naJehovha. So I don't know zvinoshamisa pakunzi Mwari vakuitire zvakanaka vadikani. Mwari vakuitire zvakanaka. Kana iwewe uri mutsvene, Mwari akazotsvaga iwe mira ako pasaidi. Nokuti iwe uri mutsvene. Regerai isusu mahure, regerai isusu mombwe, regerai isusu mondi, regerai isusu mbavha. Ndisiri kudiwa. Mwari akavinga isusu. Ndisi wakavinga. Ari kutsvaga isusu. Ndisi vakari kutsvaga. Hasi kutsvaga imimi vatsvene. Saka vatsvene, aiwa tinokuishirai zvakanaka. Chiti tinoda kuti tikuti congratulation imi muri vatsvene. Zvenyu zvakatobhadhara kudhara. Chiregaiwo isusu tifaitane nedenga iyi. Chiregaiwo isusu titsvage Mwari uchu. Chiregaiwo isusu titsvage nyasha idzi. We are allowed. Anditi. We are allowed. Chiregaiwo kuti mutsvage Mwari uchu. Nokuti yangu yodi kuti mutsvage Mwari. Imimi noutsvene wenyu mirai pasaidi. Vadikani, musanyeperwe. Musanyepero guys, Satan akauya kuzoshandisa, and we are being used by the devil on social media. Believe it or not, I am going to say this boldly because this is not me talking. Maybe the Spirit of God talking within me. So can Satan destroy through social media. Satan has destroyed so many people using social media, and it's becoming worse by the day. It's becoming worse by the day, and you are caught in the web of the day. You are pinned with Satan. You are visa busu zako. You can visa busu Satan. Garanti ukapiwa sit na Satan. Na kuto kuita contribution mushrine. Antika be careful mudikani. Be careful mudikani. Anenga ataura. Anenga ataura. Mwari vataura ndisiri ndikutaura. Indrukungotaura. Ndungotaura. Wapiwa chigara na Satan. Kupiwa here menduru na Satan. Kupiwa here menduru yekuponda wamwe vanhu. Kupiwa here menduru yekutsonda wamwe vanhu. Kupiwa here menduru yekudestroy wamwe vanhu. Wakapiwa menduru yako na Satan. Mudika ningatsauka wako. It's never too late. Fix your life before it's too late. Zvikadzise before it's too late. Zvikapatikana zvichikuitira aiwa ngoma ndiyo bhora mberi. Kana zviri kukuitira famba nebhora mudikani, hanzi regai zvikurirane. Mwari vatutane zvavanhu, Mwari vasingadhakwi. Mwari vatutane ndi Mwari vasingabraibiwi. Munhu atutane nezvake uyu ndi Mwari kuti havana shoti kana havana kona, havana kuti chanorizina. Katikatse upenyu hwedu vadikani. Social media, we are now abusing it. Takui abuse zvisiri izvo. Tiri kudarikwa nemakomborero. Tiri kudarikwa nemakomborero. Tiri kudarikwa nemablessings. Tikudarikwa nezvakawanda nenyaya yekuti isusu we want to be seen. Tiri mukati memafilistia imomo. Toda kuonekwa tiri mukati mevaipi imomo. Toda kuonekwa comment yangu iripo kunzi uyu ndiye chairi ndo savage. Upi uyere uyu ndiye anopedzera uyu. Sorry mudikani, sorry katatu, sorry maningi. You are being used by the devil. And rekandikuudze, chaunodzvara ndo chaunokohwa. You cannot plant chibage or expect to kuchakohwa nyimo. Azvi zvakaitika. Muri kudzvara vadikani. It's a phase inkuva. Pana pasaka guys, remember we don't know each other. Majority of us we don't takasangana pano atizivani. Yes tichafadzana. Yes tichaita sei.
Anibona, yes, Cheta say, Anibona, but at the end of the day, Umanoma number kwake, Umanoma Muswaku took a Muswa judgment when the day comes, Umanoma Nagano Mira Ari Ega, you'll be answerable for your own things, Uri one. Paniki Pasna Ningi or I Tega, Paniki Pasna Ningi or I Tega, Paniki Pasna or you skim take it in Munda, take another Kutuka, Kataka Kuyoka, Nessakuta one, Paniki Pasna Nimoka Jumira Uriwega Mudikan. Uniwaka Mira Uriwega Mudikan. Saka guys, in India. Ndakangomira hangu soko ndikutaura, it's not about me. Get me right. It's not about me. To those who know, even last year ndaita sometimes once in a blue moon I would come on a Sunday ndoya kana zvakandibata ndoya ndotaura ndoenda kana zvakandibata ode manje bakuseni ndodzoka ndotaura handika. It's not about me. To those who might think kuti sisimene because guys inini musandivhundukire musandichikira regai ndikudzei guys inini my attacks they are to come. Garenda kuzivisai musavhunduke matax angu achauya and akuya. The devil is fighting me left, right and center, and I have declared a war, and I have said to this devil and his agents, come all of you, we are more than one when you I will take you on one by one. I will not take you physically because I'm not going to. I will take you on spiritually. That's my declaration. That's the declaration that I've made, and I am going ahead with that. I am going ahead with that. I made the declaration yangu na Mwari. Ndikati Mwari, and I knew kuti zvakafishanishamisa kuti matendezi anopera guys. Attack your very gakuya. Ndaine zota pasha ndaita, and I was going to be hurt. Kuzoti chendaita checho ndo pastorina. Ndanisho zoti chendaita checho hapana. But the attacks guys are still going to come. Musa vunduke, Musa panika. Just watch, read, and if you feel like commenting, comment here. This is a phase of time. Just like it's a phase. Just like it's a phase. I have declared. And I am even challenging the devil right now and his agents. Some of them that are looking at me right now, you can come in numbers, come in thousands, come in millions. I am here in one. I am here till two. Neari mandiri. Chengetekamira pamukaha. Ini na mara wangu chengetekamira pamukaha. Huyai makawanda. Hanzi, 1,000 will fall into my left side and 10,000 will fall into my right hand side, but they will not do me any harm. The power that I was given, the power that is in me, I can stamp upon scorpions and snakes, and they will do me no harm. Hapana, I fear not the devil. I fear not the devil. I am my own person. So the guy into probably situation. Antika, you are under attack. Antika, Kwahuri, Pamendesha family main, Antika, Pamendesha marriage, Marco, Pamevana, Checo, my tax arch. Antimazona, Panasogana Critica. Mudiana, I want to just give you this. Usapera hope. It's a phase. Antika, Iwo Chimira. Antika, Chimira, Pamuka, Mira Panjimbo. Challenge this devil. Do not be changed. Nemun. Ramauri shauri. Usaworemo ini nintini. Kana ukasimbiswa neni guys ka. Wasimbiswa. Ukasimbiswa neni pone whatever that you are going through ka. Wasimbiswa. Ramboka mila panjimbo. Wanzwa. Shichadarika. Vacha uya. Vacha taura. Baba vacha neza. Vacha yenda kunaita. Zwana naita. Mba ugochema ugodi. Ramboka mila panjimbo. Wasimbiswa neni. Antika, inintino ziva bullying yese. Dindu kusimbisa. It's a phase, Mira panjimbo. Ramboka mira panjimbo. What in yeah, this is me. And they do not, the devil, guys, I always tell you, he is not a lion. He roars like, he tries to roar like a lion. But it doesn't mean that he's a lion. He's not a lion. Anovundusira. Saka mimi muneke mchifamba mu road, guys. Musavundusirwe. See the devil. See the imitation of a lion and laugh it off. See it and laugh it off. Zizi rikauya rakabata nyanga kudaiso. Animaona. Richimira chidaiso. Antimazona. Azvino kuti nyanga dzedzia. Tunoita wangu tukagara apa tuita nyanga so. But tusiri nyanga. Mira panjimbo. Vazhinji venyu regai ndikudzei.
tasvika patasvika nhasi nekuda kuti not because takangwara kana kuti vazhinji venyu mune madigiri. Digiri harishande pane zvatiri kutaura izvi. Digiri rako harishande pane zvatiri kutaura zvegospel izvi. Hazvishande. Kune vakawanda vakatora mabhodhoro chaicho vakanozama kunocherera pavakacherera. Vamwe venyu mune mazita ari mumabhodhoro right now as we speak. Vamwe venyu mune mazita ari muhari as we speak. As we are talking right now, madeko kune vakavata vachitigwa vari mushiraini vachizama kutaurirwa mushiraini kunzi haaparari ngaafe ngafumakafa ngaite accident ngadai but wamuka nhasi uri kufamba uri mupenyu uripo nekuda kuti the one who's watching over you does not sleep or slumber. Handika, he is there pasituro chake chegold ndo pakagara. That's why you are here today. Haasati abvumira kuti mweya wako ubatwe anotendai mutambudza nyama yake but mweya musabate. Vangakutambudza nyama yako, vangakutambudza mheno zvangakutambudza kuti mumba mako, vangatambudza vana vako, but there is somebody somebody with a higher authority who is not sleeping each and every day, who is watching over you whilst you are busy snoring. Tichita magwiriri chaiwo tichita magwiriri takavata tichita ameno anenge akagara akatarisa kuti vakarara zvakanaka here vana vangu. Ave varoi vese anenge achisakusaidi vanenge vachida kuti atakane zita rako achiscreen achisakusaidi. Vamwe vacho munenge muri busy. Unozoponika wakagara kudai so wakabata phone kudai so uri busy kuti ndoda kuchinja. I'm creating a gospel kudai so. There is somebody with higher authority. Zvaunoziva who will be watching over you. We might not see you, but somebody with higher authority anenge akagara akadai akatarisa kudai so uri busy. Uri busy. Iye uyo ari kupa upenyu, ari kuchengeta, aita kuti umuke makuseni. Hausati ndoda kumbobvunzawo just an honest question guys. It's my diaries. When last did you say Mwari nasinoda mbokupa nguva yangu dambo kuna matai? Tinogona kuwana pa 571. We can find, truly speaking, 120. Vari kunamata every day. Majority we are relaxed. Ndikunyepere. Am I lying? But still uri kunga uchirarama. Mweya uri kupuwa, uri kufemwa nemunhu wese neuri kufemawo. Mudikani. It's a high time. Seek ye the kingdom of God first, and everything, and His righteousness, and everything else shall be added unto you. And everything else shall be added unto you. Chagai chiso ichi. Mozo nduudza. Kuti. Vanoramba vakanyarara here Mwari. Vanoramba vakanyarara here Mwari. Remember guys, judge God is not judge Mary, is not judge people, is judge God. Ndo vanojudge chete. Havasi Mwari. Vanhu vanokujaja. Vanhu vanokujaja nezvavanoda. Vanhu vanokutaurira zvavanoda. Vanhu vanokumheno zvavanenge vachita nezvinewe. But judge chaiye muridzi woupenyu wauri kudoda nawo. Muridzi woupenyu hwemaoko wauri kudoda nawo uchitaipa kusinotuka vanhu. Muridzi wemuromo waunoshandisa uchiswera kuvhura muromo uchitaura zvaunotaura pamusoro pevanhu is watching. Aripo akatarisa. Muromo wausi wako unoziya. Muromo hausi wako une muridzi wawo. Maoko aya ane munhu ari kutendera kuti umashandise. Makumbo aya ane somebody with a high authority ari kumabvumidza kuti makuseni umuke uchimhanya uchienda kubasa zvita zvaunoita. Munhu iye akangofunga kuti nhasi ndakuda kutora maoko angu zvinongovharana. Unongopinda muexam kunzi maoko ave useless takugura maoko. Kune vakawanda vakaita vamwe vakatoremara vakura chaiko guys. Hanimaona. Kune vamwe vanhu vasina. I was told nyaya yemwe munhu undanzi musi wa31 akaswera masikati ese achipembera kuti new year. Hanzi musi wa1 change. Moi Brian is time kuma 55. Hanzi munhu yeye kuma half past 12 achipedza kuridza macricket ndobva ngodona pasi akafa. Hanimaona. Zvinoreva kuti upenyu hatina control nawo. Hatina control no upenyu. Saka ndango kuti madikani gore rino iri guys, let's unlock the doors of blessings. Guys, inini pache zvangu I can feel it. Kuti 2022 it's my year. Whether people likes it or not, 2022 guys, it's my year. And ndiri kuudzwa neprofita ini, and ndiri kuudzwa nemunganga, and ndiri kuudzwa na ndega I am feeling it. And because greater is he that is in me than the one that is in the world. I can feel it. 2022 Mwari. Pane zvinhu zvamakandigadzirira zvakanaka. Zviripo. So many things are going to take off. Antika, hazvina basa kuti ndiani ataura kuti chii, hazvina basa kuti ndiani areverera kuti kudii, hazvina basa kuti ndo kama fuga masipasa chida foja. 2022 I am declaring it's my year. And then no one is going to take that away from me, because only
God has my destiny. Only God has the authority upon my life, not Munu. Not Munu. Not Munu. We are people. We are the devil's agency. Vasukuru va Satan. Makazeni asatani. Tinotumwa, tinoshandiswa. You find that I'm sorry to say this, but it's the truth. Tinoshandiswa. Satan, anouya otora mai alright Kelvin. Anouya otora mai vakuru vakaita sei. Antika ovashandisa kutsonda vamwe maiwo vakuru vakaita sei. Ndo patasvika na Satan ushu. Anouya baba vanhu vange vachiprotecta mhuri yavo mumba baba vavaone maghost account avo vanawo vakucreatawo paside mukadzi haazvizivi mukadzi haasi kuziva chinhu antika haazive chinhu mukadzi baba vakunopindawo nemaghost baba vabhizi panumber 1 baba vanhu vange vachiprotecta vana ndokwatasvitswa naSatani uyu ndokwataenda neSatani uyu murume mukuru wemufamily anonzi bhudhi vemufamily kana kuti baba vemufamily andika vakugara pasi right now kana kuti mai vakuru vemufamily vakunogara ndoda kunocreata group rekuti vanhu ngavatukwe kugroup. I want to create a group rekuti vanhu ngavatukwe sekutukwa baba vakuru. Ndopatasvika Satani ndopatisvitsa Satani ushu. Vadikani ngatiwanirwei nyasha. Alright Kim, ngatiwanirwei nyasha. Ukadzvara chibage unokohwa chibage. Tiri kudzvara vazhinji vedu tichakohwa. Vadikani inini message yangu ndokuti kune vachatendeuka vakawanda vachavhura makomborero avo vachaunlocka madozi aya akavhurika aya. Handika go and take your restoration, guys. God wants to restore us, guys. God wants to bring peace into us, guys. God wants to bring even riches into us, guys. But we are not allowing this God. God is trying to come and say, you know what? I am trying to come and bring you peace. I want to give you restoration. I want to bless you with this. I want to do this for you. I want to bless you with marriage. But we are closing in the doors for God. We are not allowing this God to do whatever that we wish our heart desires. And restoration. God wants to restore even our country as Zimbabwe. Mwari vari chinangwa neZimbabwe. Vari kuda kurestore Zimbabwe. But how can he do so when we are busy closing? Mwari vacho God, we are busy pushing our way kuti not really right neZimbabwe. Tisiyei takadaro. That's what we are doing. Mwari vari kuya kuti mudikani marriage wachema nenguva yakareba, and let me restore your marriage. Uri kumira kuti Mwari inini zvenyu handisi kuda, imbomirai Jehovah ndimboita zvematombo ndiwacharestore marriage yangu. Guys, musatambe. You cannot take God and put him into a tiny stone. Dombo raakasika momuisa mudombo imomo muti kwanzi dombo iri richandiitira mawonders mukati memba yangu. Let's be serious and honest to each other, guys. Ngative serious and honest to each other, guys. We need muridzi weupenyu, the person with this higher authority. Ndiye watiri kuda. Sorry, haindogona kutsingenjatsika mukati mevanhu, but sometimes we need to open our eyes. We need to open each other's eyes. Tofana kuvhurana masiso pachezvedu. Ngatige kutora kudzikisira Mwari, kumudzikisira zvekudaro, kumutora zvekudaro Mwari uyu the fact yekuti you can see me kuti Meli ane mhino hombe, poita kuda ndi-empress ane mhino yake diki. That alone is an image of God. Hukuru wa Mwari watinenge tichiona. Toda kutora ukatendoka kudai so unaona greenery yese miti makomo denga reblue rasinga zviri kufamba sezvikuita sei. Toda kumutora, toda kumusaiza, tuti takumuisa mukatombo. Takuisa mukatombo. Vakomanaka, seek ye the kingdom of God first and its righteousness, and everything else shall be added. Keep on being you. Keep on being toxic as you are. Urikudzvaura uchakohwa. The time will come. Chandinoziva Mwari anopa mugove tese zvakaenzana. Mugove mumwe nemumwe Mwari variko hakuna munhu asingapi mugove wake. Ndakambotaura zvangu in passing ndikati vazhinji venyu ingadei mapromotion kubasa akauya kudhara. Ingadei manager munochemera izvo zvakauya kudhara. Ingadei izvo zvauri kuda zvokuti zvawakafambira muSouth Africa kana kuti kuUK kana kuti kuAmerica zviri kuitika, but unobloka because instead of you spending more time on looking even on Google kana pa YouTube kuti ndekupi kune opportunities, you are busy in useless and toxic groups and busy creating might tira kuti nezveimasi vanhu. What is madam? You busy ndoda kugadzira kusa ndinobasha empress
because I know information about it. I want to go and bash it. Instead of opportunity kudarika because you were busy typing nonsense, rubbish. The opportunity came and it passed. Imwe ikauya futi opportunity yongade wakatora by fire by force antika asiya akakuwana uri mukati mekuisa ma laughing emoji antika pahanga pachitukwa zuva avanhu kana paitukwa deni antika kana chinyora comment kuti anopenga uya ndini ngaikwane chembereya rinopenga zimbuya riya antika mukana ukadarika ndo zvatiri kuita sevanhu ndo madarikiro atiri kuita nemukana. The devil does not want you to have things that are nice. He doesn't want you to have beautiful things that you have been praying for. He doesn't want you to have that promotion that you have been praying for. He doesn't want you to have that house that you wanted for Makore Esai. Hanimona. He doesn't want. So he tries, he tries and shifts your focus. Over focus so that the blessings comes. That mukana iwoyo mukana wangoyo uri wako iwewe wangoyo uri wako mukana unotora nomwe munhu angasina kana kuunamatira nokuti iwe wanga uri busy Satani akubvisa pane zvinhu hanzi nzira pano inodiwa nevakawanda nzira yakamanikana inonetsa kupinda. Guys, look at it. Denge ndanga live pano yekuti ndikuda kutuka more boys. Denge live yemakuwa pano. Denge live tingade tikutambira kuma 2000 1.9 and daiso. Pari kutaurwa zvinhu zvinovaka, pari kutaurwa rifa roupenyu, inheritance yeupenyu. How many are we? Pandau yechidadzi vafunga kuti aiwa pane drama roda kuitika. Handika tanga ku 900 almost 1000 angotiwa. That's how the devil yes captured our minds. That's how the devil has captured our minds. I'm not a pastor, Agnes Zingirai. I am not a pastor. I am not a pastor. I am just me saying that I'm not scared to stand up for myself. Guys, does not mean sometimes you don't have to succumb to the level of the devil. You don't have to prove to anyone by doing whatever. I can do a level, then she took off a drama. But no, Shakuda wisdom from above. Who am I fighting here? This battle that I'm fighting, is it worth it? Am I fighting a human being, or I am fighting ghosts? Chamboita kuti munhu auya ari ghost ndo mubvunzo wokutanga iwoyo watozvibvunza chaita kuti munhu auya ari ghost zvakuya chi ndoti Mwari, I am very normal. God, I know you. I've made a covenant with you, God. I am not going to answer to this noise and nonsense and rubbish. Then I move on as if I'm not seeing anything. As if I'm not seeing anything. That's me. I know by 546. We are there. Some, those are still toxic. Muripo, but vadikani tinokudai vamakaudzwa mhondo nemugwere wefungwa vakati anopenga asi hondo ikauya. It's up to you. Mudikani, nguva ichipo, nguva ichiripo zvekudaro, tsvaga chiso ichi chicho tichiwane. Nguva ichiripo, ngatidzokerei pana Mwari. I know that the devil has dominated our minds. Tinoti yes, we are emotional. Kana zvitaurwa kudai so. Tichingopedza kutaura apa tichipedza kuudza naizvi. 10 minutes later, Satan anotuma bururu kuti akutege. Bururu obva akutega. Handika akutega bururu wakutoenda, you are back to square one. Learn to resist the devil and he will flee away from you. Dzidzai kutiza Satan ushu. Kuyazoona kuti apa pandi Satan ushu. Apa pandi ndadzoserwa ukuku. Then you flee. Guys, ini Satan adazama kuti ndidzokere kumvenge. Of which he is wasting his time. Because Egypt yangu iya. Inonzi Egypt kuti ndikatasa kudaiswa nditombodi kutarisako. Handidzokeri kuchiro zvikaita sei. I'm wearing my blinkers. I am focused. I am going forward. I am not going back. But the intention here, devil, is for me to make noise. Is for me to come here and chipopota. Is for me to come here and chita. But guess what, Satan? I am here to disappoint you and your agent. You will never see me, and I will never
go back there. Muchataura mukadambuka mazino, mukataura mukaneta. I am focused and I'm going forward. No backwards, never. Forward ever. Kati tigare tangoudza naipapo. Tigare tangocheneserana. Forward never. Forward ever. Backwards never. That's me. You have tried people have tried several things and whatnot, but it does not work because I don't succumb to Satan. Handipete muswe kuna Satani wo. Apana pandizomboya ndichifugamira sitende kuna mata Satani wo. Azviite as much as I love everyone, but ndine ma limits. Pana Satani ka ukatondichadza kuti uri devil ka, I will never come near you. I will never succumb to you. And it I will never. Guys, dena ntumu. Badweka vanu, I'm not my ferebo actually. My cerebro, my ferebo, my whatever. Munaona imi, ndimi munenge muri kuma street. Sitino zongo juma naonazvo because andipinte munhu toxic zvisinga ndivake zvisinga ndipe chinhu. Inini ndoona kuti zvinhu zvinovaka ndichitamba zvangu ndichijoka ndichiseka ndifamba ndichidini. Ndikataona kuti pandasvika pakuti wauna pandogona kuzotaura shoko rangu rekungotiwo kungodzoredzera akafaya sandodarika ndosana ndichitukwa ndaenda. Animona. That's me. That's what I've decided. Life is all about choices, guys. Life is all about choices. We all have got our own choices in life. Saka zvauri kuita iwewe, ichoice yako, it's your choice. Ichoice yako. Inini I made a choice yekuti ndichaita I will move forward and ndisego masure. Whether chi kana makambozvinyatso kuzviongorora guys. Makambonyatso kuzviongorora. Pane mambo ndino implicate panyaya dzisingakwanisa. Ndisina muvhera ndakakwana. Ndino implicate papo. Why kana musingatsonzwisisi zvinenge zvichiitika? Let me help you guys. Kana musingatsonzwisisa zvinenge zvichiitika ipo paipa. Munoti sure simeli wakazidaiko zvati famba sei simeli mugofamba nezite kuti simeli. The devil inini ndisamuna anonyatsoziva saka chiti musandipe zvinhu kuma inbox. Ndenchizo zvandoita paya. Ndenchizo zvandochikudzirai. Musandivigire zvinhu zvekuma streets kuma inbox konga I don't want to please. Ndenchizo zvisa the devil is trying kuataka inini. Guys, haasi kutomboda ava vana basa ava ingori way ingori ladder rekuti ada kukwira kusvika pandiri inini. Hanimaona? So somehow whether ndaita chinhu chakaipa ndachandaita, hanimaona, my name will always be implicated kuti ndidzokere kune zvekudiwa naSatan. So inini I know the trick, guys. I know this trick ya Satan. I don't succumb to it. Whether waya wakati vaoneka vachidla munhu vakabata chidzva nini ngoti ndizvozvo ndanga ndichidla chinonaka chidzva chemunhu ndonyarara. Ndoto inini ndechitozviziva inini personally. I think a few people vane muconversation would understand what I'm saying. Vanozviziva zvandikutaura nezvazvezvi. A few people in comment section, you know what I mean. Kuti the devil kana chida kuataka iwewe anogona kuuza kana murume wako anoda kusvika pauri hanei nemurume wako because ndewake kuti anoda kutsvaga munhu kuti asvike pauri iwewe anotsvaga munhu kuti auye nawo. So inini guys musanyanya kundivhundukira guys. The devil I see him achiri uko kuti apa bvunzai maadmin. Yes mamoyo, thank you. Bvunzai maadmin kuti ndowadza tichi vabvunzai maadmin. Bvunzai Andiselina, bvunzai mukoma goto, bvunzai Chere kugroup remadmin ndowadza tichi kuti guys pane zviri kuda kuitika, pane zvinhu zvichaitika, pane zvinhu zviri kuitika guys. Musaenda kunokomenda musadii, pane zvichaitika about me. Vabvunzei ndikunyepa here, ask them. Kana chinyepa ndovaudza vanogona kuseka voti maone ndoti hapana ndangokudzai 2 days 3 days later Andiselina voti sisimeli ndoti ndakakudzai musandiudzi zvamaona chingoona imi ndakakudzai. Vabvunzei guys. You don't have to come and crucify people nokuti muchemeso kuvataura kuti nini ndozoda zvemabhenkeni. It's her life, it's none of our damn business. Ndozvavana ilife yavo hainei nesu. We are busy investing muzvinhu zvisina basa. We are busy investing our time, our precious time muzvinhu zvisingatipi chingwa. Alright, maziva kuti meli hure. And then what? This is a proper question, an honest question to you guys. Mazviziva handika kune vanenge vari kwamunenge muchitaura kukava kunoitwa matare ameli, kunoitwa mashiraini ameli, handika maziva kuti meli hure. And then what? And then what? Honest question. Pane here afuna kusina 10 rand muhomwe.
nokuti wataura kuti meli hure kana kuti wakaverenga kuti meli hure pana afuma here akaisirwa 50 rand muomwe muaccount make. Nothing. Rudo rwashe, sorry, I don't have a circle. Chinoitika ndechekudai so people can come just like you. Unongoyo request wa friendship inongokudairawo. Unouya uri rudo rwashe kudai so. Izvo tiri kutamba na rudo rwashe. Kana ndanyora zvisina kunakidza kuti waona zvinogona kuita juicy kwaunofunga iwewe, unotora na rudo rwashe. Wonochinja. Wopfeka ghost rako risingazikamwi nameli, woenda kunoposta. That's the truth. That's the truth. Yvonne, akuna ndokukurambira izvo sezvo. Ndakambokudzai ndikati guys kudhara pataikura paya patakuti ichitanga Facebook. Ndakambokudzai ndikati inini guys mose apa. Endai munosecha pakanzi Melin Maisha. Sechai pafoni penyu pakanzi Melin Maisha. Pachabuda ma-accounts angu akaita line kudai. Andakashandisa kudhara. Atakatsinga key kudhara posta asinga key mama password dai. Handi ndikakanga ma password ndikasiya zvakadaro. Mukaenda right now endai ndinonota muiri ma pictures angu iko kwere. Endaiko. Sechai Melin Maisha, go to my profiles and kudza iwayo. Munonota muiri ere ma picture ariko nokuti akuna kulokiwa kudhara takasinga loki. Endai. Kana ukauwe, and this is something that you cannot control because unotivinga iwe uri Belinda Mukwava. Handiti kana wapinda waona sokuti ichi chinogona kunoti chitrende sevatukwe simeni unotora na Belinda Mukwava ine chikweseka newe chiti uri munhu wangu ka handiwana wosvika kwachinja wakunofika ghost rako rakanzi golden face. Ndichaziva kuti ndi Belinda here wandinaye pa friend list yangu. Ndichaziva handichazivi. That's how the devil is operating. He's coming up with new ideas. And arikubikoma idea yake every day. That he go and search yakanzi Melin Maisha ya pibia uyu. Munonota amusipuno ya rema pictures zangu kwa enda munotora azere. Ikoko mama ndiri mu bathing room, chichiri mudiki, mama ndiri mu bathing room, mama ndiri pai, mama ndiri ose azere ikoko. Ose munotora ikoko mkaita sadaka pat azere ma picture. Azere. Remember, the guy who says guys, tine dzimwe hama, not aiwa, not yoyo, not y, not ina y, in a Belinda, in a MELLIN, in a IN, in no not a winner picture where was the Koko, and Tango see that you said. Munoziva kudhara mirandi kudze guys. Munoziva kuti pa Facebook kimisi. Munoziva kuti guys hama dzedu hama can be our own ghosts and our own enemies as well. Hama dzedu can be our own enemies and musafunge kuti guys I want to kupa example Belinda, just an example. Hanimona hama adzifarire kune hama dzakatowandisa dzisingatofariri progress yezvo zvaunongochita iwewe. Kune hama isingatofariri zvachose chinjonde papa nyoko iwewe. Hama yako guys musavhunduke, can sit down and create a ghost account for you. Hama yako inogona kugarira pasi handika yokuvebva yakuto kucreate a ghost account futi iwewe igofamba futi newe. Hama yako inozviita kana vakadzi tichigona kunonyora mahide me evarume vedu tichikanda zvine mapicture. Saka hama yako inotadza nei kuno kugarira pasi yokucreatera ghost account yokunyorera inotadza nei. Saka guys ndisaka ndichiwa ndichikudzai kuti ninika I am me, I play me, I train sorrow. Hama dzangu kana makatarisa muri papo, hama dzangu kana ndichazoona idzi hama dzangu munozviti hama dzangu, sorry hey to disappoint you. Ane bhora ndini muchandi makasi bhora ndini ndakabata nchimuti ndinacho muchagara pasi kucreate ma ghost accounts ka muchacreate ene handisi kumira hamusati ndoda kuti murambe muri hama dzangu handisi kuzokudisonai and I'm not going to block any of my relatives because handizive nokuti ndiye ndikungofungira kuti zvikuhama wakunogona ndinoti it's possible. Hanimona ndoda kuti murambe muri padisi so that you can see my progress. I want you to witness God blessing me more and more and more and more. While you are busy sitting down creating ghost account, ndoda kuti murambe muchidistoka too much antika muchizoona ku blessing iri kuuya nokuti ari kuuya ma blessings saka ndoda kuti please stay where you are so that you can witness my growth and my success. Kana makanga mchindiziva ndiri meli uyo akanga asina chinhu akanga ari a problematic child
kuna mai vake zvikoko kumakore iwayo ndiri mwana mudikika. Sorry to disappoint you, I am no longer that. Watch the space. Mirai muone gombororo randiri kurohwa naro pana 2022 apa. Mirai muone imi hama dzangu kana muripo. Ndati ndikudzei hama, I am unstoppable, true and unbreakable. Hama kana muri hama dzangu hama dzangu chaidzoka kana pane anogara pasandinyorera magostika imi munoedza kundiziva. Kana muri hama yangu you know me wo mundiziva wani kuti stubborn kubva chichikura. Guys mukutaura nemunhu ari kukudzai kusera nezuro apa pamuchiseka palive apa ndichikudzai kuti guys inzwaika inini ndaijamba nechiwindo chepatoilet ndichibuda kuenda kudhindindi. Mukunzwa ndikakudzai kuti mai vakatosvika pakunovhura prayer group rakaika kulokwa makuseni kuti ndibatsire kunamatira mwana wangu wasina ndingakarwa nechunhu. Mwana wemusikana here ndichienda kumafaro ndiye munhu wamukuru wamakatarisa right now. It's not a secret, I told you ndega. It's not a secret. Saka munondiziva kuti kana mai vangu vakamboya vakachichema kana kwamuri vachikumbira kana unongana mai venyu kuti vedu we ndibatsireiwo mwana wangu mondiziva zvakanaka kuti handidzore tsvimbo handidzore nokuti guys ndine problem yangu nehama zvokudaro ndofunga munoziva kuti ndakamboita live nechana nyaya bamukuru vangu ndikati vana vavo varipo. You remember? Do you remember wo? Mona pane nyaya yandisina kumbobvira ndakutaurira here. Ipi yacho ndikudzei? Ipi yacho ndikutaurirei? Because in dzangu handichizitaura ini guys. Ini chivi chandakararama kumasure handichi kuchitaura because kwandiri it doesn't exist, doesn't hold any water kwandiri. Handichi kuchitaura ini chivi chandakararama chandakaita handimbotya kuchitaura because handirarami machiri. Ukono chichivharidzira unorarama machiri chivi ichocho handina chandotya ini. I always tell you nyaya dzangu pano ndichikudzai ndoga. Saka nachiri chanotanzika vhunduka nanzi kune chekuti ndozotya nozodai so hapana. Has my deals chaizvo kimi inga nechitaura pano wani. I said it here kuti ebuda wani mama window tichinda kunana chitukuko uko hotel kusekas kunana D house dandaro taienda. By the way dandaro rim town pa Midlands hotel ili pa Midlands hotel mtown. In me telling you kana uchifunga tongoya ne secret yakapenga chirega ndikuremind ndikuudze inini. It's not a secret ndogana chitaura. Ndaitori mwana ende tine vana right now vatinavo vakutotinetsa nezvataita izvozvo vari kuita the same thing vana vari kuita the same thing vana. It's a phase of life, stage. How old was I? First question. How old was I? Ngaite first question. I was 19, 20. Age yekunetsa ndo pananga ndiri. Maishami, you know my history. Maishami uyu knows me better. Maishami chofunga ziva ndakuti ndichibereka mabhegi wangofunga ndiwani maishami wenji. Unoziva wani ndichifamba namai vako. Saka ndatiri gandigane nakukudzai. Whether paukama, whether unofunga kuti wakambotamba neni unofunga nonza. Pamwe tainda tose kudia kuti tichiza kudzimba tose chinda kudia usikokoka. Ukaticheka ndichuya negosi nasi zvitemtene ndivataurira vanhu kuti vakuzikamwa. Aisi juicy, it's not a juicy wo because I always say it here nditozvitaura and ndikutozviripita ipo pano kuti ndaijamba newindow ndichinda. I was growing up. It was a phase of life. Yes, so what? Ndikutaura bana ba guys mumseni chiti zimwe zacho na daita zangu tara mseni chiti father diaries varipo vachizongobuda mushichichi ndinoti pana sina bodhumanizera tembu kuita aikona. No innocent zvinonyanya. No innocent sinonyarira tiri vanhu nyama. Sometimes we need to just munhu anenge afunga kuti iye hama kana chi ndauya nejusika chega tv tangodisha out distraction tega moya nezvimwe futi pamwe nendakangamwa ndodzoka nozvigadzirisa futi. Kasi pakutaura munataura muchi DLC taifichuka kutamba rumba kusvika apa kufichuka kusvika pa mai mwana musikawa apa zvibhakera mai mwana ndaigwa ini munoziva kunonzi kugwa ndaigwa ipo ndai munovhunza
kuna chituku koko kwacho kokunana sekasi kuna chituku kunana indemo ndokubvunza Peter Jones anogona kuvandikanga makene kuda kweage but waitotiziva taitogwa zvese ndaikura. It was a stage of life. So what? What's next? What's next? Tsvagai Mwari. Ini ndakamutsvaga ini Mwari. Ndakamutsvaga Mwari. Past yangu has got nothing to do with anyone. Zvandinoitaura izvozvo zvandinenge ndichitaura nemi pano tichitaura chiudzana chese yandika teerera izvo zvandoda kutora izvo torai zvakanaka ipapo zvakaipa mosiya. Handiti zvepasti yangu kuti kwai vakazoonekwa vachizodai kana vachizodai aiwa haisiriyo pasti yangu inenge yauya kuzotaura nemi pano. Hapana. Vazhinji venyu makakura makadzikama muri madzikame chamakadzikama asi nhasi uno muri kuridza rege sekuridza rege. Saka difference iri papapa. Ndairova lindivaudze unonyatsondiziva lindiwe ndairova kwai zvokunyemba ndakambokudzai nyaya mangurovera moiziva handisi kumbonyepa ini guys ndinganyepere chii ndikutotizama I'm trying to inspire somebody I'm trying to talk to somebody else kuti ngachinje maitiro. Now I'm telling you exactly who I was. Ndisaka ndati I was because it's in my past. We're talking of things 25 years back or more or 27 years back. Ndozvatiri kutaura nhasi zvandoda kurimindwa naSatan. That's what the devil is here to remind me about. Kuti iwewe handika uchikura wakamboenda kudi house uchitiza nepawindow but Satan tera unzeka Satan it's my past. It doesn't define who I am today. Today I am Sismeli. I am the new Meli. I am the washed Meli, the covenant Meli with God. I am not the old Meli. Kutana Satan sifuti Meli. Satan kana ukangana kunyesora chokwadi kana nyeso ndiziva zvokudaro watunyasukana chokwadi nekuti kudhana chasa full name rangu rakakwana ndainzi Melini. Iri Meli ndakatogura zvangu iri kugura guys timeli half shortcut animaona shortcut ndio pandiri. So what munhu anenge achiti my past is dead and buried guys. It stays where it is. Inangoshungurudza vari kushungurudzika naye hamena kuti varikuda kuzoidii nokuti haisi yavo pasi yacho ndeyangu ivo vane dzavo. Iyi ndeyangu izvi hadzisi dzavo idzi. Hamunoti ivo nda kuzodii nedzavo nokuti yangu inini yangu yacho muda kuzodii nayo right. Maudzwa vese vaseka vafara manakigwa madini muzodii paya tozodii ini ndoenda tauro dzangu ndogagaisi kana ndatokanga mamundiriba ina ndoya chikudzai kana chamuda kuziva I'll come and tell you ndega kana ndichida. I know, innocent. That's why I am even addressing to those hammer as well and to people to tell them but I am not stopping anytime soon. And I am not shaken and I am unstoppable and I am unbreakable. And maona and this kutombomira inini guys ndiri pa spotlight ndakuza ngati ndine chimuti ukavhura tape right now inenge chiti melu zvakati ukanovhura TV yako ikuti inenge chingove meli zvakati ukanovhura Facebook ngikiri phone yako inenge chingoti meli zvakati hanimaona ukanovhura chino chiri kuti meli zviri kurira kuti ndiri kurira but chiririsa ikasitara mukana zvinozvo zvinogona kuti zvibenefite umwe munhu something nokuti mukavaudza zvokutanza imunene pachiwinda chinda kunohura hazvisi kubenefita munhu anything. It's not going to benefit anybody anything. Chitoro izvo zvinoita kuti munhu abenefite kuti zvakanakawo kuti but achikura ari benzi kudaro but aive nemwoyo wakanaka kubva kudhara kuti vanodziva kuti agara ine mwoyo wakanaka zvishuwa kubva kudhara. And ini hondo dzandaigwa guys ndaigwa hondo siri dzangu guys ndaigwa hondo siri dzangu dzekuti kazhinji kacho guys ndaitokona ndichikarohwa pafaitika ndairohwa isiri yangu kuti ndikugwira mubhururu kana kuti you're not being fair ndotoitenga ndotoitenga ndotoita yangu chimbotaureiuka. So what? Ndine chimuti ndini ndikuti ngendengende bhera riri kwapano padiaries saka madiaries angu eshwa garai maziva kuti tisine chimuti. Abraham ndepi
tingavapedza here ungoziva ndiri kutongotaura vangu nevanhu vamwari kuti vanoda madhairis kanenge aripo ndiri kuti madhairis chitsvagaiwo mwari nguva ichipo time you are busy spending and typing isina basa blessing yako yauya yakutsvaga yakushaya because wakabayo ukangodai pafoni iyo yakamira apa uri apa posvika zvapo hamene okuda ndisuze ndosvika wototora blessing yawoenda because yashaya muridzi wayo. Chinjai siyanai nezvekuda kutsvaga kuti ndingakazora makazodai ipasti dziya dzedu dziya dzotogara ikoko ndokadzotogara togona tongozvitaura kana ipo panotoga adzivhundutse ndazvitombotyisi. Unoona mapictures mo ndogona kupai guys ndichaita iko zvinoka guys ndichapota ndichikanda mapictures every day akare ndichapota ndichikupai munyanzo kuona ndichikuziva kuti apa ndaive papi kana ndichikurangarira apa ndipapa apa ndipapa apa ndichikanda. Unoona ndichikanda so that we give them content as well because right now I am their content. I am their content. I block innocent no blender block hako block ndichengeti ghost ndino block zvekuti my numbers yedu isati nambasani my numbers innocent inzwa ndedzi yangu unotiziva iwe we are very small and mighty so we are very powerful tiri vashoma kudaro pano we are almost 67 amene kukoko but tiri powerful kudarika my numbers and my page ane my number kumsorosoro tine mutsindo takadaro soko chona tiri under attack saka my diaries we are under attack manzwa dimi ini ndikati under attack nemi muri under attack because ndikutaura madhairis echokwadi kwete vaiva vari kuscreen recorder vari kurekodha vaiva handisi kureva iwe uri kurekodha because obviously vari pari kurekodha ndikureva madhairis chaiwo chaiwo kuti if I'm under attack you are also tiri under attack because tikurira we are running daseka we are running anomaona saka asi madhairis chaiwo chaiwo guys whether ndekupi kana kuti ndekupi vediweka shoko ishoko harivhikwi ngatingotirai kuita zvinhu zvakanaka hanzi from kuvhura window retelevision chinda kudisco to a discovery thank you to a discovery to an Amarok to a Benz to a Corsa any garage langu rine motikari foga my garage has got 4 cars from a window from a deal sedandaro to this life. But this is only God. Mbiri kuna She. Mbiri kuna Jehovah. Mbiri ndo ipa kuna Jehovah. Ndokwa ndo ipa ikoko. Saka uona kuvukura. Kana kuhukura. After changes. Tiri kufamba. Aiwa, Sunday nito da noise. Metusela iso tutara noise. Zekwa mwari noise dzekwa mwari vakumanaka ngatitsvagei chiso chaJehovha usawanikwa uri mukati meneti yaSatani nekuda kwesocial media usawanikwa uri mukati mewebhu yadhiabhorosi nyoka nekuda kufadza chaunga chausingazivi nekuda kufadza munhu wausingatozivi nekuda kufadza Satani wacho usabvume kuitwa the devil's agent nekuda hamene kuti kwechi that time we spend on doing kuna manotanzikwa ikuspenda nguva uri pa social media uchita live ini guys ini muzoti ndiri pabasa mukaziva zvomunobatsirikana each and every live yandinobaya inotobhadhakwa mugare makazviziva hani manzwa kutoti ausimbe ukuthi dzimwe ndiri anomboitawo zvimwe zvinhu vanoitawo tumwe tunhu twake saka neida mumhanyiso ukoko otherwise ndingade ndichitogara pano every day ndichitodzifambira nyaya idzi kuti chikwama chinyatso kuwedzera anti mazviona. Saka guys gore rinoka uyai nematestimony ezvakanaka kuti ii veduweka 2022 2021 ina ndinyari wandoitaura wani yangu yekunona mvenge ndwatinoti kuti ndaita imbodaiwo vedu asi zvokwadika iko zvinhu zvedu zvakufamba zvakuti tatakurira handi zvinhu zvedu zvakudai yesa zvadzi John nashande wanzi kuona kusungwa ndakambonzi chasungwa ndakambonzi mena asiki kuzimu akaenda kuzima rutsvagwa nepolisi akasungwa vakasiya vauraya munhu nasuva handi munoiziva nyaya iyoyo handi munoiziva kunzi apinde muZimbabwe angopinda muZimbabwe chiti anosiya ndakatoita event ndiri palive ndichitoonekwa kuti ndandiri pa6 pamuyambo by the way guys ku6 kunenge kuchitaurwa ndokumba kwedu ndigai ndigadzise ipo pano kuti vanhu vanozonyepawo hanimaona ku6 ndokumba kwedu ndinoberekwa kumukoba 6
ndokumba kuvabereki vangu. Hani machiona ndokumba kuvabereki vangu. Takanza musviki vakangoenda kuzabva kusungwa. Tatiri kumazuva pfuura pana December. Tikatoenda kumapurisa tinotsvaka tsamba dzekuita zvozvo tikatodididididi. Hatina kusungwa takadzoka. That's how evil and manipulative and creative that we are. Hani maona. Takamozviziva vanhu vakatofamba negospel iyoyo. Musafamba nemagospel amusina chokwadi nawo guys. Famba nemagospel ane chokwadi nawo. Zvikanzi vaendisimeni kwanza mutunda Zimbabwe. Hamuende tichiona hedu vachikomenda kanzi havaendi. Takanga tiriko apa Zimbabwe. Tikati tacheti guys, ini kutoti handigari ndichinango Zimbabwe every time because babu kwangu ndinogara chienda kuZimbabwe. Whatever zvataichita ndiro vanoenda kuZimbabwe. Ina ndiwanzoenda kuZimbabwe zvokudaro handinyanyi kufarira zvokudaro. Antimachona. Asi takaenda kuZimbabwe kuti tikadzoka. Ndozvazvinoita. Tichitonzi tikutsvagwa gwamedha. Medha, imagine guys, medha. Maiziva medha guys, kuraya munhu life in prison. Ndiyo yatenzi tikudiwa. Ndisingazoti vanhu vakaita sesu vanodzinisa kuwana here. Vanhu vakaita sesu vanogara pamalife kudai tonisa kuwana. Mapurisa anotsvaka iwayo. Vanhu kana vakaenda kuFacebook cheko vakati uyu munhu vanotopiwa address yepandiri. Saka guys, musawanikwe do not be conformed with the yoke of the devil. 2022 madiaries ndeedu. Saka guys, once in a blue moon kana ndawe yangu ndishaura shoko rangu daiso ndishaura kuti wedu yekuni wachatigwa zvakanaka gore rino kana muchinga machinja nzira dzenyuka. Ndiregeiwo once in a blue moon ndimboya ndichitaura zvangu kudaiso. Anoona? Ndiregeiwo ndimboya ndichitaura daiso. Into mnantaurisa guys, inditori radio 2 very loud speaker. Shai. Yekuti and by the way guys, kutaura kwangu munopota muchinditora kunjato yenyu nekumapati. Ndinohaisa, munondidana kumapati, ndinofaisa zvinhu guys. Munondihaya ndouya kuzotaurisa chipo changu chekutaurisa ichi guys chiri kutoshanda pachinoshanda. Hanimaona? Saka anze muchabhesi muchabasa ameno marisani kubasa pa Baptist paya pa Baptist kwa chiziva heavy wekuseri kwela ndana heavy ndo kumarani kwangu. Andichimaona? Saka guys ndo nyana chida kuti ndikudzei kuti tiri pano guys tiri kuenda madiaries ngoma ndiyo but do not stop praying and pray for yourself guys. Cover yourself and your family with the blood of Jesus because the war iri kuuya iyi kana uri mudie hard achaicha diary akanamata na simeli unogona kupatanidzwa crossfire handika. Saka pray for yourself. Thank you Faith. I know ndobatanidzwa unogona kutobatanidzwa crossfire yangu. Saka uri mudiary cheche ariti Tanisha's mom maitanisha ndinotonyesa muchikira maitanisha. You need to cover yourself maitanisha because mwana uyu kwa ndinomuzama kumutipindira kuti maitanisha please don't fight my wars. Agoni anomira kuti ngemeyo chinari one kudai so maitanisha nditoto. I hope we are praying for yourself because uchabatanidzwa crossfire asiri ako. Handitika please cover yourself because here you are fighting with the devil. You are fighting with the giant rinonzi Goliath. Ndora rukugwa naro. Hanzi ndiri umwe wachatigwa zvakanaka naMwari. Thank you my Guni and take it. Kwanzi nakuda UK tida kuti muye ndo yako kuda gore ndosvikako. Lorraine thank you gore ndo yako guys ndo yako. Don't worry tine zvakawanda zvatichagadzirwa naMwari gore rino. Guys pandeta my life chinangwa changu ndakuzai nezuro I told you as my diaries ndikati 2022 tikupinda mune rimwe gear. Ndangokudzai in passing ndikati tikupinda mune rimwe gear. But pane every live yamuchaona guys. Pane a lesson inenge iripo. Handiti pane lesson inenge iripo. Torai ma lesson. Asina kumira zvakanaka siyai. Ndichamupinda pane dzimwe nzvimbo guys dzisingapindiki. Hanimona pane dzimwe nzvimbo dzandichaenda dzandiri kuronga ndichaenda. But I'm not doing it for myself guys. I am just doing it for you. Vamwe venyu kana kuti nevana venyu. Handiti nevana venyu. Saka ndichapinda pakasiyana siyana. Andisi kuzviitira inini. Ndikuitira ini ndatochembera guys ndapedza life yangu animugwa kuti ndikuza ndakafara.
indakabva ini ndakafara ina nditombotsvaga ichi ndinonzi mandisanyana mabhendi dzimwe nguva akauya handakana interest yekuenda guys ndine pana ndine bhawa papaya ndaitombodedza madisco maartist endu tichiita zvema-dj munaya because bhawa ranga riri vanhu vemuna nemunoziva vachitouya kudi ndenangotodai so ndichangu kutengesa kana kumboona nguva yekujaivha nendistorina because ndakatojaivha nguva yacho zvakatobuda mufunge zvakabuda ndakuitirawo vamwe tine vana ma22 21 23 24 even 25 chai 26 30 years chai chaiyo handika iri kuti yapinda muSouth Africa ingari kumba angari mwana akadzikama zvokuti apinda muSouth Africa akuona magetsi akuti ave neexposure izvinhu zvakasiyana siyana haazive maconsequences ezvinhu zvanenge achiita saka ndataura ndikati inini I'll be there kuti ndifambe navo vachiona kuti zviri kufamba sei. Yes, stress mwana adhakwe ndochokwadi chocho. Ndichapinda pane dzimwe nzvimbo dzokuti munenge mchisimeli but just know guys. Ndinouya Evelyn, just know guys kuti God will be in control. Mwari vanenge vakamira panzvimbo. Zvandiri kuita zvese zvandisi kuitira inini guys. Guys, handisi kuitira inini guys. Ini chinhu wachanongoti ndechekuti ndakambokudzai guys ndikati pandakanga ndiri form 3 guys. Ndiri form 3 kuRegina Munduku. Mina ndikudze nyaya iyoyo kana ndakakudzai ndandina. Ndichikudzai kuti takasvita mbanje. Ndakambokudzai. Takajamba maspika kusvika mai vapenga zvekutora makumba ekumaisa kuhomwe dzekumashure chidzamba maspika isu. Ndakambokudzai gara zve guys nyaya iyoyo kuti yedu first time kusvita mbanje tiri form 3 pachikoro. Ndakambokudzai. Ndakambokudzai ndi. Sandi ndakavhara because lockdown zvazvonetsa ndanga risiri rangu kandaihaya ndairenta saka muridzi uyu aingoti anoda mari even ndakavhara saka ndakaona zvanga zvakundikostira handoona mubva ndavhara hanzi amuna alright zvinhu zvikai zvine zvemakore kuma 27 28 years ago asi ndoita nchidini ndoita nchikangamwa saka zvimwe zvinozouya pane nichitaura papaya ndobva ndakudzai mina ndikudzai first time kusvita mbanje zvakaitika tiri maform 3 guys kumadhoma anodzaneni apa aidzaneni kuRegina munozviziva ndatombota handakambotanga ndiri mudhei yasipedzisira ndambota ndiriko kunhingikiriko kuRegina Munduku kuti arinyengera nakakwaita kave Harare vakanga vachiziva taundi handiti Harare kainoziva taundi kagaisi Harare vagara vangu pavanongosvika Harare yangochanga Harare iyoyi yangochanga right Harare yasvika mai mwana Harare 1 yauya mai mwana yauya nadzo idzi ichibvawo kumai mwana saka iyo vaigara taitofarira muziva zvokuti munhu akaita usavage handiti kutaura izvi munhu akaita usavage handimaona vana vese vane vachida kunonamira pamunhu samuchina chinzi kune chinhu chinonzi peer pressure munhu tinge chiti uyu haiti handidi kuti anditamba nemwana wangu mwana wenyu yeye kana kuti mwana wangu yeye ndokwanenge achida kuinda ikoko because anenge achitoona kunge zvinonakidza kunge zvinofadza kunge zvichi ndokune munhu anenge muchiti musainda handimaona ndokwaanoinda ikokoko wauya weHarare saka aingovineka mukavhaibreak so kaingovina kuari 1 so ende aipindura maticha handimaona saka taizviemva izvozvo handimaona aipindura even madom mistress aya aipindura zvaanoda handimaona saka taitozviemva kuti hei uyu chivendi chake iri ndo ginjanja chairo iri ndo ganfosa ginjanja chairo reparocation taitozozvidawo Faith aiwa ndakazopasa zvishoma from ndakazoipasa zvishoma ndakapasa hangu asi zvishoma ndinonyenza kupasa zvokuti bvu handi ndakazonyora kaviri kaini Faith ndakanyora katuka pekutanga apa pandinonyedza musika waidzi iyo is a story for another day iyoyo yekunyora iyi ndichakuudza iyo ndakakudza iyi handichazivi iyi panyaya yekunyora apa ivo sister Teresa vaya unoziva pipiwe sister Teresa vaigara chiti panhano vabereka kunchinotenga vabereki kurengi vaya ivavo right saka taito aipindura mai mwana chipindura taitozvida zvisingaiti vachitaitlani munoona aipindura handimazviona aona kuti takuda kuti munhu wese anga kuda tashamwari nemudhumuri singa kuda tashamwari nemunhu akadaruka mweya wembanje uyu taiuhwa guys muchibuda kana nekumatoilet uku but tasingazivi kuti chii time yachona yakazoti yasvika Saturday so handitika yasvika Saturday ka tainda kata tatoyewo mabhuru ake takutotedzera kuti musasumu ndobva katitora svika panoda kusvutwa toda kusvutwa yanga iri Friday I think because takazobuda musi weyo Friday exit sisi vanogara mudhuze takaenda kumba ndomu musi ndakaonekwa kumba kuti ndakanga ndasvita mbanje ndobva taenda kuseri kumwe kwaichengetwa nguruve kune kwaichengetwa nguruve so kuseri kubuilding rekuseri kokoko ndokwatakasvika tikanosvuta
tikanosvuta tasvutiswa paya akatisikuza chinzi svutai medzai ndikiri smoke yai medzai smoke yai form 3A hata medza mai mwana musoita takasora chipefoma ndoda tichikwata of 6 or 7 takasora chipefoma tiri mudenga redu toga kumapasti 44 kwa sisters vaita toga kaita kunda kumba babangu vaive nepyusha 544 moziva mazipyusha aya mazi 544 vaive nemazipyusha iwo akanga ari kuda 4 chaiwo chaiwo mamwe aitwa zvemateksi rimwe wanindora vaingunduruka naro hanimaona right vauya tatogwa nenda kumba mai mwana ndakavaona mudhara hanimaona ndikati vamhosati amasirasenda svika kudheni babangu vaifarira zvokuti kana paspare time yavo vaita zvegadheni vachirima muriwo zvandoita izvi zvokurima muriwo gadheni chididi hanimaona ndasvika kumba papai handachinja uniform yangu zvese and everything papai handika ndada nogadzira kubatsira anti kubika mukicheni hanimaona ndaona mudhara vari mugadheni ndakafunga kuti ndikuvaona pekutanga hanimaona ndabva navo kaini tikonokaini guys ndakangama tichi ndabva namudhara idzimba handidzi dzikushanda idzi hanimaona ndaona mudhara vari mugadheni ndasvika pa ndikati maswera sei kumudhara hanimaona vakati kuda munhu akangama vakati ataswera maswera sei hanimaona ndadzokera mumba guys handisi ndakanasvika mumba ndikanoitei ndaona kuti mudhara vari kuti fe vachinda kunobayirira hospital patepe panze ndikati kuona mudhara kekutanga kauko hanimaona ndikati nipawindo maswera sei guys ndamhorosa ndikati maswera sei kumbaba hanimaona zvikanzi kuda munhu akapesa kuti taswera wasera sei bamwe masenda anojairika stereki vamwe vari munhu ane fesi yakaomeya taswera wasera sei right ndadzokera mumba mame handiti moms vangu vauya hanimaona moms vangu vauya varitobva kubasa vakatomira panze kutaura mudhara wangu mudhara wangu akutodidza zvaibvara atodidza pepaya hanimaona ndaona moms ka ndikutofunga kuti chii ndavaona futi pekutanga yandiri kuona mudhara ndadzokera futi ngati maswera sei kudhara mudhara wangu ati namai uya pano zvikanzi uyu pane zvaadya kana kuti zvangu zvikanzi uya pano ndainda hanimaona apa pamaziso majekani ndikutotadza kana kudii zvikanzi wati kuchikoro kwamwei ndikati hapana svika wazvitenga ndapana zvikanzi shama muromo ndashama muromo saka uyo kwarara kakangorako kwakune madhendi aya madhendi mababrigam machinga angari green side minti so saka tatatotsenga iwayo takanga chibva chitsenga vanzi mukudi muri kubuda smell yendikiri yemadhendi aya ndio iri kubuda hanimaona ati chichiri kuitika hanimaona vakati buda indau vakusara vachitoza kuti uyu pane zviri kuitika ndamhoroswa kana kachi 5 ndichimhoroswa ndadzokera mudheni hanimaona papedza pepa anditi ndakupesera handi kubika pepaya takuenda kunosevha chikafu kusitting room dining zimbabwe taiti kudining room futi anga sitting taiti kudining room handi ndaona vagara kavapaya ndafunga kuti mudhara ndikuvaona kekutanga apa handi ndasvika ndimusorese kuti nzi guys ndopa wakazonditi kwii mudhara wangu airova guys kana ndina muchikudzai iyo munozati zvimwe zvinhu zvatinotaura kudai soka chiti misikanzwa misikanzwa yataiita handitisi kujustifyira kuti kudii but samwe tikasanyatsodzikisa gejo pfungwa indofunga kuti kana chivanhuwo chacho kana zvinenge zvaisangana guys nokuti inini marowero wandaitwa guys baba vangu vanga vari ende ndokanyisa baba vangu vanga vari mudhikoni wekuchechi I always tell you this guys kuti vabereki vangu vanga vari vanhu vanoziva vanotya mwari ndofunga kana pane vanhu vanonyatso vekumarengi vangu chechi will tell you this vanhu vaiziva mwari vainamata kuti but ndini chiwani chimunhu chachakapanduka chaivashungurudza hanimaona saka nombofunga kuti sometimes munguva even to my spiritual attacks ka tinenge turipo marovero avaiita so vachizama kuti mwana apinda usati kudhara vaibhilivha munyaya dzekuti mwana anoiswa parodi nekurohwa asi still ndaingonodzokera hanimaona ndaingonodzokera uchirohwa nhasi mangwana vachidzoka zvekubva kubasa unotowana uchizati ndakatoparamura mhosva dzangu ndikutorohwa hanimaona udingo katogadzirira kurohwa kutoti takujaira kurohwa maimwana kusvika vati vanhu vati chirege kurova muchauraya chirege pane baba vangu vaimbondorova mine ndikuzeka didi vangu vaimbondorova neshungu kurohwa neshungu kwekuti vaimbokanda feni belt nakuzati vaindorova naro pasika vodai soo zvibhakera chaiko chaiko andika handi pane mamwe usati misikanzwa ivana pane mamwe kuti unoita senguruda kakuvhika so voti saka udonzosera iwewe voti chetirova neurit handi uda kukona turi murume udonzosera andika vokanda feni belt kumaimwana hanimaona vomira hanimaona vakadai so voita kudhiga nezvibhakera maimwana hanimaona mwoyo wangu wamboda kuti ndidzosere hanimaona naiwo kamwe kudzosera ndoti but ndiyazvizo ndourawo apa hanimaona because vaizorovera sezveshungu zvezvo zvokuti kurovera
saka zvimwe zvenyu mungasekenyu vasikana asiwo futika ndinoona sotiwo maspiritual taxi dzimwe nguva anenge arimo mukati mevana umu nokuti hazvisi normal. Ini ndoga ndikanyatsa zvitarisa ngazvifunga guys, it's not normal truly speaking. Zvanga zvisiri normal, zvanga zvisiri normal pafair. It was not normal, zvanga zvisiri normal andimaona. But anyway, zvinhu zvandakungotaura iko zvino chandongofara nchekuti inini hangu Mwari vakandiwanira nyasha whatever. Kana iri minamato yaitwa namai vangu yaya vasingavati everyday vachivata vakamira vachingoti Mwari mwada ndidini, Mwari matindite sei. Kana uriwo wakaziva kuti ndidaisoka pandika aiwa ndinoti mweya wavo ngauzorore murugare. Chishuwo changu zvimota zvitombondirwadza guys kuti mai munoziva kuti guys inini mai vangu vakashayika vasati vambonyatso kundionawo kuti ndanyatso kutokura ndanyatso kuti vanyatso kuona full recovery yangu. Mozati havanamboiona guys, mozati havanamboiona, havana kumboiona. Zvinhu zvandogara zvondirwadza moyo sandozoti hey but Mwari so ko pakafamba sei. Vaifanga kuzonyatso kuona product yeprayer yavo, vaifanga kuzoona result reprayer yavo yavaivata vakamira kuseni neusiku vachinamatira benzi ravo iro rinoiri kuti ndo zvarakazoita benzi ravo. I'm just so happy angu kuti ndina sekuru vangu vapenyu varipo vekuti right now havagoni neni vanogara kuti ndinodesisa vangu vanga varipo vachizoona havo kuti mwana wavo aiva netsa uya akazodii. Desisa vangu vanga varipo vanogara vachidaro, saka ndozvinozongondikamfuta izvozvo. Andinoona dei vanga varipo nhasi. Yedhaka ndakazobatwa andimaona ndabatwa ndikanzotaura kunozotaura kagaizi ndozotaura kuti unoti chipana panda kutorwa zvokutoipa zvokutorwa chaiko chaiko bai mwana. Ndakazobatwa vamwe vakati hakuna zvisino pane zvinhu zvawashuta nazvawadya. Ndakazotaura kuti kuchikoroko tasvuta handiti vakanga voda kuenda kuchikoro asi moziva mai ndimai vane mweya vakati munoona musika waitoni vana kunotaura kuchikoroka mai kuchikoro kumwana antodzingwa tiende tokanganisa fisha yemwana uyu zvatongonesa vabereki changu nodana mwana utora naye pasaidi kuenda kunodza Sister Teresa knowing Sister Teresa na Sister Mugomba mwana anoswera dzingwa takanganisa fisha yemwana zvikuti vana ndo zvaikazongopera kuti chi hanzi I think imvura yeurombe handizivi wotondera ameno zvinoitika kana muri vana truly speaking hatigoni kuzviunderstand. Isusu takungotaura zvataiita but zvaitika pafefe chaitituma kuita all that ka truly speaking I don't know. Atizivi animaona right hapana yekunyorai ende kune yekunyora yekunyorai awitapiwa antimuza kuti taipiwa time kuregister na November ndizvo kana donyora ka 1 kune vakaregister na June nandi kune varegister na November taiti ndaibhadhana na vaivhara na October kasakanganisi anditi tipuwa indaingi masubjects angu ndaita 9 masubjects echikoro ndikati asindonyora chi 8 ngekuti wani iri ndaitozoti I'm not good at it. Chiwai guys ndapiwa mari yokuida kunoregister kuchikoro kai 8 subject handi mashona indasvika kuchikoro kandadhlanda nobhadhara mari 4 subjects mai mwana imwe 4 imwe mari ye4 subjects idzi mai mwana kana nditi kubuda pawindow guys pane ndikudzati pabuda pawindow payaka handa kutanga ndiri kumba kako guys muri kuhwisisa nyaya ndikudzai buda pawindow haina kutangira kumba yakatangira kuchikoro. Vanhu vari kujina munda pa vestream yangu munoiziva isu munoziva punishment dzedu dzogara chisuka nguruvedzi mudziziva timi munoyadziziva nyaya dzedu ini vanhu ngaripo makore edu yaitanga kuchikoro uku zvaiitika guys ndezvekudai so ikoko kwatakazenge takuinda tava kudzimba uku zvekunana sekas kupi vanhu manzvimbo dzemafaro dzakagara dziriko saka chikoro chinonzi Regina Mundi chaiwirirana nevakomana vekufletcher. Vakomana vekufletcher kana muri comment section tapindureni musanyara history dzangu vengano kana chinyema muti ndonyepa saka takata kuchikoro kutaitotiza kuchikoro Harare chegutu Bulawayo kwevana chikwata security guard taidhiza ka security guard toenda kusekasuku todzoka kuma 444 saka uchibuda pa Regina Mundi guys animana tichibuda uchibuda pa Regina Mundi anditi
Panotanga mundo wemaorenji hamene kana uchipo panotanga mundo wemaorenji. So wakareba wairi wamaorenji uchinda munda iwoyo uchinda direction yekuenda kutown. Hanimona saka taiti tikatobuda hanimona imomo taipinda taifamba nemumunda nokuti murodhi iri Harare road kai hazviiti. Taibuda wesa hembe dzako pai uyu chako uchaonita tainosiya mumunda wamaorenji ndoma tainoviga pachiposition chedu. Time yako ndiarini isi time wangu ndi time yana sister Teresa ileyo kana kutongo singazvizivi mamusingadzizivi chete nyaya dzacho. Mundo wamaorenji waya orange is for sale fair now ndoma taipinda nawe uya kusvika manobuda toinda pandai kuzenchi dzinai dzinondira vabereki vako uye navo pano. Hanimona uye navo pano ndo pandai dzinotenga paya vanhu vekurenga ndobvunza vamwe kunzi ndinobhadhara zvimari kurenga uko saka ndakaubhadhara ye4 ndokudla ye4 guys muri kuona zvakaitika vanhu ndakaunyora kati ndobva ndabhadhara nyama ye4 iya zvezvinoitawo mari indandisiri dofo guys muzive ndandisiri dofo asi kuti ngenyaya yemusikanzwa handimona unoziva kuti zvinotongoita zvichidzikira hanzi kufanya ndokumo kwave nemadhimoni aiwa kwaive nemadhimoni kuya zvokudaro handimona saka ndobva ndanonyora pa4 aya handi vabereki havazivi chinhu musakangamwe handiti ava kuchikoro kwari kunetsa kuti panombonyogwa 4 handimona uyu teve tatinaye teve knows this story teve tatinaye kuchikoro uyu teve angani junior wedu asi ko iwe unogozonyora 4 ko zvimwe zviri kufamba sei ndikati aiwa kwai ndinyore 4 gore rinoenja ndichodzokorodza hamino chakaita kuti vabhaize papa vasadiwo vasati mbereki ngauye tivhunze handimona ndanyora kaini 4 yabuda ndakapasa matatu ndakafoira 1 ndakafoira maths handimona ndagara ndachingova ngudo 4 pamaths ndakafoira 4 hapani pakuchinda kumba kunotora marizatsi paipa yamanje mai mwana ndakambotanga nchijuta mudhara zvezvokuti mudhara wangu angasina zvezvokuti kudzidza munhu angakati dzidzei zviri nandimomusi than mudhara saka mudhara ndangakwana vachi nemweya handimona ndasvika ndane chipepa changu chiya chine masubjects acho chi matatu vakati kwakagonyora 4 ndikati kune ari kunzi 4 haasi kuonekwa akasvika maresults saka kwai haachambotresota ari kufamba neko apa ndikumbobhaya chaimka nekuti ndofigure out sei kuti pobuda sei zvofamba sei handimona momuzi vave vati hakuna zvinhu zvakadaro momuzi manje vakuda kudi vakuda kundihlovesera hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro kuti kuna zvimasasa aonekwi sei mamboya seiwo kana unyora oseka 1 hakuna vamboti alright ndichafonera sister tindowa kuti zviri kufamba sei ndikati aiwa vatotusenda mameseji nase kuti kwai akwatine zvifoni zvimbudzi zvezvanayo kuti marisasi achauya mai mwana ndakazobatwa after 4-5 months kamai mwana pano paya vanhu vakutsvaga nzvimbo dzokuenda kuma-A-level payaka vakati nai vanhu vakutsvaga nzvimbo dzokuenda kuma-A-level vanhu vakuapply handika iwo une 3 subjects dzaura dzipanapa mama rose ari kupi mai vangu ndopakati kunema hakuna zvinhu zvakadai ndope wakaenda negweseri ndokudhiraivha ndokuenda kuchikoro ndokunokuta zvikanzi aiwa isu takati hama chakatoita kuti relax kuti bvunze isusu wakati kwai mata anyore 4 uri kudzokorodza handimona apa ndo pandakazobatwa kondo pakazobuda nyaya dzangu dzekuchikoro kuti vanhu vandaiuya navo nokuti sister pavakazoona vamai veshuwa vakazouya vakati mai vamene vatoziva hamusirimi isusu vana mai vatoziva chiuya panapa havasi yelobhoni vakadai vatema ndope vakazojoinza ndokuti apa panai pasina way out katonzwa tichatocha munotanga muchaungana nemabhuru enditi guys ndo zvaitika ndoita sei mupanira zvimazano zvenhema handimona zvisingabudiriri asi panga pasina way out apa ndopandakanotogwa ndokuiwa naye ndakatodzoka ndakatotogwa kumba ndikatoenda kuchikoro ndatozvimba makumba nekurohwa ndakafamba ndirohwa rodhose namudhara wangu ndoti ndatosvika pakamai mwana pane apa chokwadi yato moment of truth kai hapasina zvokuti chanyepaka zvakafamba sei ndipo ndakasara kuti ndakadya mari yechiyo ndakazoenda iye vana Peter Jones ava ndo vakaita kuti tikanganisike nekuti ndo vainguva yachingoridzana nagweruko takazodla mari saka imwe ye4 ndikazonyora 4 makamboona kuti mubereki anoita kukanda feni belt pasine kuperekwa ndo first time yanguona kuti mudhara wangu adzungaira akakanga akabata feni belt akakanda pasi kudai so akamira akabata so muchiuno kudai so akadzungudza musoro akadai so akadzungudza kudai so for the first time in mpenyu wangu neniwo ndo pandakataka kunyatsa kureflect ndikati but apa ndikunga ndikubhaisa ndamboona mudhara wangu achidaro it was my first time ndipo ndakataka kuti apa ndakafanana mudhara wangu zvokudaro duplicate yamudhara wangu zvokuti dei ndasina kufanana navo dei ndakafanana namhomzika chokwadi mhomzi vangu chokwadika pamwe ngane vakarambwa ndi vakadai vakatopinzwa busy yekunzi uyu asi mwana wangu izvi zviri kuitika zvandina mwana akadai hasi mwana wangu dei kwakusina ma DNA taiva ichona chokwadi ndokudzai zvinoti hatiri duplicate pavana vese
vekumba kwedu inini ndini mukuru ndindakabda ndiri kwachu hanimaona kwachu fanana mudhara wangu akafanana nababa wake vano vesekuru wangu tatakafanana tiri 3 takadaro apa ndiri musikana futi for that matter iyo mhino yamunotoonai yakabva kuna sekuru vangu vandu vakapa baba vangu mhino iyoyi indi kunotorawo kuna baba vangu mhino iyoyi vakadzungudza for the first time mai mwana ndo pandakanga ndokumbira ruregerero manje ndafugama pasi anoona hanzi iwe always lindi ndakakura naye avana lindi angakadzikama uyo anonzi lindi angakadzikama lindi anga aigara paopposite pamba pedu vanga vari masalad taitombotukwa chinzi amuitisa nalindi seiko dzikamai vanokwa makotora vaitukisa lindi waititukisa iwe lindi waimbotitukisa iwewe lindi neunhu wenyu wekudzikama wamama akaita iwe anoona right saka ndokuzonzi sister Teresa vakanditi ipapo form 4 zvikanzi pano hadzokorodze handichengeti dhimoni rakadai 1 vabereki vaiuya venhema pano handivazivi vabereki vaiuyiwa navo pano saka zvinhu zvingani what more chaipenga kachisa Teresa what other more musikanzwa yaiitiwa pano ndisipo I cannot accommodate and tolerate zvakadai pano ngachibva tongoendera ruri 2 that was that asi vakuti ndichidzokeredza kunovedzera musabjects kamai vangu vangati tikine chikoro vari kuti ngaindi anonyora animaona ndopandakazondakunotsvakirwa imwe nzvimbo mai mwana kune chimwe chikoro chinonzi Ascoti chiri mugwere kunonzi kuAscoti uko ndokuendeswa kuAscoti ikoko ndandisingazondi zvelokaus kuye kuti ndaitedza kuti musikawa ndaida kure wekuti pandozosvika kumari ndamboita musikawa pakati apa panenge pane distance saka waikwira futi kombi kuinda ikoko animaona tanaka imoyo hakuna iyoyo that one is a fake one there's nothing like that hakuna zuva was just being indaunobvunza izuva maybe hatiri kuiziva hakuna zvakadaro hakuna zuva ndingachingo zvone zvandikusana tanaka hakuna nyaya yakadaro chingoripo ndechekuti ndingati kudiko kuti muisisei ndogona kuti hii kana kuti zuva zvakati kana kuti ndichida ngoti paite controversy kuti paite handisingazvinzwisisa here musiri masocialites handizivi kuti mungazvinzwisisa zvokuti ndogona ngoya pana panotonga kutoita fight nazuva chekuchekwandika panenge pane dzatenge dzichitoteya wedu kuseri animaona but ndogona maybe kuzoya legai ndipe example kwayo sezvakaitika pana evidence anonzani naKetina anoona sezvakaitika evidence naKetina so that one day yanga iripo ndakatokudzai but there's no iyo kuzimbabwe unofunga kuti unoiwanepi futi wewe gaya unoiwanepi iwe ushandisawo brain dzako wega inongoda zvimwe zvochoda kuti ushandisawo brain wega andoona but there's no such story but imanje mine kusaziva manje munobva mamhanya nadzo because maybe to believe kuti zvataugwa ichokwadi motofamba nazvo kune kusina animaona titi tongoita kuti tichita wedu imi hamusi understand animaona saka ndo pandakazoisa kukoko ndikanzi chindai munodi unodzidzira kuko uchinyora pamwe pekuti ndaimbopo hapana chiminde kunyima mari yetaxi ndonzi kutimbira kune kwainzi kutimbira paifambika sikwa kuri kure saka ndaihotimbira nemuzvimunda zvavanhu asi kuti tai takawanda hedu vamwe vana vakanga vasinawo mari dzetaxi vamwe aipowa mari dzetaxi voda kudla tongoti ngatifambei tozofamba hedu tosvika kana kutofamba tirega kusvika kuchikoro kwacho togara zvedu muchisango ndaipinda musango tototi taneta kuchikoro kuchanoiteita tonoita kudhara ngatichingotogarai pano tidle malanji box pano pavanobuda totungamira todzokera kumba zvaiitika futi taizviita animaona taizviita animaona saka ndonyaya dzezvidzidzo guys nyaya dzezvidzidzo animaona saka meno kana pane imwe chakudzai kana pane imwe guys chakudzai but anyway the moral of the story mainzwa guys anditika tatanguya tizosimudzirana andika nekusimudzirana nekutsiurana nekungoudzana anditika but guys indakuenda guys I'll see you tomorrow. Thank you Emma, I'll see you tomorrow. Asisati ndaenda guys, it's very unfair kuti nini guys ndingokuudza ina nimbowo dzenyu mina ndimboita 30 minutes more dzekumbovhura dzekumbovhura mandimbonzwawo vakamboitawo kasimilarity vanongotiwo haumemba unozosvika kupa ndiri vanongoti wedu wesi zvamukutana simene we can relate andika we can relate ewe ndakazonyora ajuti ndakazonyora kwakusina ndandozika mawo tichigame saka unenge watombewa ukatoiswa ziso kune zvachigame kana plus inini unoona strictness yandozoita konipa vana apa ndekuti ndakazviita anoona ndakazviita
ndakamubvunza uripo one time nakamoyo inga ndakamubvunza musiye wani kati chiro chiita zvatoita but kona yawauya nayo haisiriyo inga ndakabvutaura muripo wani ndakati kona yawauya nayo haisiriyo because kune vachamhanya nazvo chitinde zvechokwadi ndakazvitaura wani animaona so hanzi magonesa kipo thank you masimba timu rangu anasi masimba vanoti back up kuseri thank you timu right guys ngaimbovhurawo wakamborerekerawo padhuze wakambotiswederei padhuze neni guys aiwa imbofonayo 2-3 people timbohwawo unless mukuti tikati hedu life tinde kunobika 2-3 timbohwawo kuti iwo wakapinda nedzipi ndimbozviretawo guys kuti zvazviri normal here izvi kana kuti zvazvine chiva ngati zvazvine kakuroyiwa mukati hanzi nhasi ndafa nyasha asi kana chero wafa kone kusaka kasidzidza chidzidzo even kana une vana ibvaongorora uchiita uchitarisa vana nekuti zvandikutotaura izvi haisi fiction guys haisi fiction fona Nancy fona number guys dzekufona pani andiselina varipo here andiselina ndipindirawo number andiselina ndipindirawo number haisi fiction guys andikutaura izvi zvinhu zvaiitika guys but chinozondinetsa nechekuti makore acho antaita izvi guys handitika saka vana vaiko zvino neteknoloji yaveko vari kuita times chii thank you Risa aiwa Risa uri munhu wangu zvakudaro ndositiva andisene guys nyorai number comment section vanhu vafone timbowa nyorai timbonzwa kwanzi ndakazvita kwani navaraidzo mbengo varaidzo mbengo ya varaidzo mbengo mwana wangu varaidzo mbengo pandaikuona kufacebook baba uri bhuru wangu ka ndichikufollowa zvaningo chichifollowa samwe ndaimboseka so ndaitipane kama tumoto waitu tende tonyatsotozviona love you tutanaka mupane tende toona kuti mwana uyu but ndasakwanisa kutaura hanimaona ndasakwanisa kutaura hanimaona but ndaitonyatsokuziona kuti mwana uyu so apa ndatesa age ka ndoti gaiti hallo pachirongwa chekunetsa abereki hallo kola hanzi kurewa hapana sure hallo kola yes kola wasora sei mushe tinotenda Mwari neminamato yevabereki Sisimeli aminotidai tiri kupi amen inini ndakazomataura ekusekasi iyoyi ekusekasi vanhu vachikudare pamawindo vachienda kusekasi ndokakugwero batandi wakaendawo kusekasi iwe saka tozivana iwe igoro wakaenda gore ripi iwe kusekasi aiwo iwe atinambogwa here iwe ndaitidza kuchaplin chaplin nyararai zveni kana muri vechapiadi nyararai nevakomana vekuflecha nevekutonhill chaplin sorry saka maidiwo maitizawo here kusekasi kwakapandidzana wakawanda kusekasi ndaita zvemodeling ndokwandakasangana naamanda saka ndirizotaura mazitazitazita alright amanda amanda ndiziva guys vari kuti amanda ari kuti ndokwanaitawo modeling ndiziva takamodela astereki kusvika watoona kuti ndingatozoita mavanga ndikafa pano nekurohwa nemubereki but ndinongotenda Mwari because by the time ndakazobuda muZimbabwe zvanga zvapera ndandisina zimbo nazvo and ndinotenda Mwari because pandakazouya kwandiri kugara kuno ukuka shungu dzemafaro dzanga dzisipo kola hello chii chikaura kona okay I don't know what happened right hello zviri sei kola hello Sisimeli ndinensi kuripo yes Nancy uri sei musatombozvituke musazvisore kana kuita sei hamusiri mega Sisimeli hamusiri mega takabva neko but takaita lucky kuti time yedu isusu ka zvanga zvisiri advanced saizvinezvi vana vane mafoni vane intaneti vanodzidza zvakawanda zvakaipa zvinhu zvava zviri innocent yanga ingori musikanzwa yanga ingori musikanzwa ndakada kutarisa musikanzwa yangu inini ka
dai zvaikanganisa tingadai tisiri patiri. True. Very true. Unoziva, but Very true. takatodzidza tiri musikanzwa iyoyo and vanhu vakasiyana, vamwe vaijamba maspika, vamwe vanga vasina energy yacho. Ndakanetsa, ini ndakatonetsa zvekuti mai vangu vakatombondiramwa kuti auya hasi mwana wangu. Unoziva, nekusateerera. Chavaisaziva ndechekutika chavanenge vasingazivi vabereki ndechekuti unenge uchitoziva zvakuita ende unenge uchitoziva pekugumira. Muri kuona? Taitoziva kuti aiwa uku handisvike. Even wakapita mbanje yacho andinotozozvona kuti aiswa iya handazvienderane neni. Ndakadya 2 loaves dzechingwa ndapita mbanje. 2 loaves dzechingwa. Ndopandakanoti this is not for me. How can I eat 2 loaves? Ndisingaitoguti. Ndakapedza mukondo wesadza. Pamusiwo ndikati handibate mbanje futi. It's not for me. But watodzidza because unenge une peer pressure yekuona vamwe vachiita shamwari dzako dzichiita kuti rikanditowo zvavari kuita chokuti zvinofamba sei. But kana waita chinhu chiya chiya unotoona kuti this is not for me. I cannot continue life like this. But we learned a lot from those things. Kana vana vedu zvinezvi mwana ambofa akandinyepa neni because I know. Izvozvo. Mwana akanyepa ndotoziva kuti apo wandinyepera. Zvakatotingwadza. Because we have been there, done that. Akatoenetike kuti chichi aiwa ndozviziva ndakazviita ndokana chipaudza vana pana but imi zvamunotaura izvi hakuna zvinhu ndakazviita saka usafunga kuti unofa kwandivigira chitriki chinyuwaniwe. Exactly. Zvakafanana ndine mwana wangu mukomana ne15 years. Ezvi zvaane 15 years ateenager ari kubuda achienda neshamwari dzake. Handiti baba wacho ndikati ari kubudirei, ari kuenda kupi, ari kubudirei. Ndikati unoziva chika gara nemwana pasi umutaurire kuti kana wabuda kune zvakati nezvakati nezvakati zvinoitika. Zvino isusu kudhara tanga singagari nesu pasi taimborohwa. Kati singagari nesu pasi tairohwa isu. Taingorohwa. Sisimeri ndakarohwa. Munoziva unonzi kurohwa. Ndakapedzisira ndajaira kurohwa ndaitongoenda. Ndaitongoenda chizva ndichadzoka ndichingorohwa asi nenanakidzwa. Ungandidi. Ndaitongoenda chizva ndodzoka ndorohwa. So what? And chandoti namwarika, as much as it's so funny to other people, and it's so degrading to other people, and we are actually better people now because of our past. Do you know that? Exactly. If you look at my life now, because they know me. And so we learned a lot from our past. We became better people because of my past. Because right now, we learned from that. But we are the best people because we've done it. Like I've never gone to nightclub and the China why should I chiva support chete, but otherwise ndakana dhiri neband ndikana dhiri nedisco kana dhiri nechiya ndakana pressure ndosaka mutona chiti tikaridza ndofunga ndosaka I think comments kina ku understand manje tikaridza music yemazera edu siyana buju bando nena chi yemaraga kudara tinototamba kuti yazoitamba kuti yazoitamba because gwenga ni music of our time iyoyo tinyazoitamba chako chakuti yazogona kutoitamba chako tichiri kutonyazogona because yanga ni music of our time takaenda kumadhindindi takaenda shemu ndaitaenda kumba kuravharwa vanhu vakudzingwa tose ndaibuda but hapana zvataibheta zvakaipa like kurara nemakomana kana kuita sei no taitotamba pamwe batwa kuti mazamu that's it mazamu ainafiwa hawo mazamu vainafa havo vakomana vainafa kwainzi kunafiwa zvaitonakidza futi kunafwa kwacho because unenge uine mafeelings nguva iyoyo but tatisingazvike kwakareba uko kunosvikwa mazuva ano taitya because takagara takatoudzwa kunzi hazviitwe izvi plus nai vakomana chonawo vacho vanga vasina mumbongwara zvekudarowo makore acho vasingatomboite vanga vasingatombozvidewo vaisatombosvika ikoko vaigona kutaura nezvazvo but hapana
I remember vamwe pandakamboronga nekamukomana wahanzi yani manewspaper tende kubus stop kunora takasvika pabus kwai mine bus stop kunora stop kausiku nemanewspaper takasvika takamira nemanewspaper edu takasvika takamira takatarisana kudai takazongoenda kumba anenge asingatozvigonewo anenge asingatozviziviwo aiwa Kola Madisensa wandinakidza aiwa thank you very much Kola, thank you for sharing your story sharp Nancy sharp newspaper kubasi stop asika sure zvakangoma chikoma chetu kwahandei kubridge ngatiendei kubridge toenda kubridge kudhara kwako andisiti mabridge aichikwere kuzimbabwe kwakune zvimabridge zvanga zviriko zvaierera nemvura so zvakanaka mvura yanga isingapindi mumba yaierera nekumabridge mvura yakupinda mba mazone mainda pabridge ipapo pasi pebridge ipapo zvakaoma ediweka zvakaoma right ari pera mwada kufona baba vanofungidza bridge vediwe vari kuera kwakufona nekustadium vari kuera mwari kufona vediwe vari kuera mwari kufona vari kuera mwari kufona vari kuera mwari kufona mabhasi stop akudhara guys aive nezvimashedi maona mabhasi stop eZipkwaya aive nezvimashedi zvaive nazvo maona saka mushedhi mumushinge chitori nekabhenji kozi maskati makuseni ndopane pagara conductor chitengesera matiketi ake anomaona usiku ndopatei takamira ipapo nezvikomana zvedu mumabhasi stop anomaona mukati umu nomumabhiriji umu andimazviona right kwai ndururani dzose fona itinzwe iwa tisisiri taimbove ndururani tiri nhubu dzakawanikwa nyasha isu taimbove asi unondo panonatika ini nangu kagaizika I have no reason yekusanamata Mwari uyu. I have no reason not to glorify God. Truly speaking, I have no reason whatsoever, no excuse guys. Yekuti Mwari ka ndingovararamira zvavanoda. Because shokwadi a lot of things could have gone wrong time yoyo. Thank you my Maz, thank you Brenda. Time yoyo ka guys, a lot of things could have gone wrong mufunge. But zvinokuitawo Mwari so ameno. Vanenge vachikoda kuchengetedza Mwari tukuzotestify ukuru hwavo. Vanoona kuti iye zvinezvi it's now a testimony. Inotobatsira inosekesa but ichatobatsira vamwe vanhu vakati wandei. Hanomaona ichatobatsira vamwe vabereki vane vanawo vari kusangana nazvo kana kuti vamwe vanawo vari comment section ichatovabatsirawo. So I think zvanga zvakangorongwa. Just one mistake could have gone wrong zvachose. But here we are. Here we are guys, still standing muutano takangomira mukuropafadzwa. I think God has saved us for a purpose. I think it was for a purpose guys. Maybe by that time taingoti but now I think we are now starting to see the purpose of zvazvaita ipapo kuti zvigozotaurika saizvozvizvi zvigozoitawo testimony kune vamwe vanhu saizvozvizvi because in everything chatinotaura guys there should be a lesson to somebody else. There should be a lesson kuno umwe munhu. Handizi kuti guys dei anga ari mazuva ano dei anga kwataita izvozvo time yayaka deita tiriko zvino mazuva ano kuti kune malive button kune vanhu vemakuhwa vanototi pakanzi pauya guhwa ranhingi vanoita kumira nenyanga kusoro kudai kuita kunge zvipo zvinopinza 2 cents muaccount yemunhu kana warinzwa ugozodii. Dei kuchiita sei mazuva ano guys? Dei tiri papi? Isusu yedu misikawa iyi yatikutaura yatakaita iyi dei ari mazuva ano tiri kuzvita iko zvinozvi dei chii chiri kuitika guys? Pangadei pane chii? A lot of disaster. A lot of disaster. But anyway, ndofunga vamwe ava vanenge vasiri comfortable kushare. Isusu amototati guys kana matoonaka initori streetwise guys because ndakangoti kura nditori streetwise. I think ndosaka ndisingatyi kufesa nditori streetwise. Street ganga rekuti chero chauya ndotomira semweya wetsvina ndendiripo mustreet imomo ndendirimo. Inyaya yekuti kutanga uku maybe kumavambuku. Halo pachinongo maganga akare Maure Federation, how are you? What do you say? Mushe, good to say. I remember Manduseka kutenga boarding school, right? But I was teaching me what exams. But I think what was
kanzi muchapera muchiuya pamwe muchinyora ende munofanira kuuya nemaparents enyu ndofunga kuti ndonotaura nchiti chikumba saka lake randakaita ndekuti kumusha kwedu kwako kuri kudhuze nekwandaidzidza boarding school kwandaidzidza atoshamwari yangu handei topora tichitokwira kombi tichienda kuchikoro ambuya yangu akasvika akati ko kati kuchikoro hanzi hakuna mvura hakuna chii saka zikanzi potai muchiuya pamwe muchinyora apa kuchova kudoka maparents saka vakadzi vai vanhu vaitengesa chibage nechichi kuchikoro vai vatava pamabha esipo nema$10 back then tatauranda kuti kati toenda kakuchikoro munotitaurira iyeni harazvosvika iyoyo yakasazivikanwa but takatoinovharisa nyaya yedu nevakadzi vemaraini azosvika kumba nchiti chii ayanga isikatauri kumba zvikudeedzwa kuramba chingodeedzwa uchingoti mubereki kwaivo yai kuchikoro mukudiwa kuchikoro tsamba yavanenge vapiwa yaiya tsamba yekunzi kwai kuchikoro yaisingabudika iya kuti unovapa kuti kuharare nekuda kuchikoro kwandaidzidza razava 2 hours drive ofunga kuti ndinokomita sei ndosika shamwari yangu katesekati isandei kumusha kwedu kuna mbuya tikanogara kuna mbuya funga kuti wonge wachera kalife muharare takanogara kuna mbuya almost 3 weeks tichina maexams zichidzoka izvo muri pasuspension kunzi kana musina vabereki hamudzoki but manje baba vangu vakatruck driver saka havanamboziva kuti ndizvo zvaitika kana kuti kunze kunei aingoro vachira mbuya vanga hapana chavaimbozisa kusaigara vega kuti haakwanasisa hapana chavaita tikatopedza like aseng kuti back then kwanga kusina izvekumakamera izvi nechii vedu vanava ndo vamudanger because now havangatinyepereka exposure yacho yakawandisa exposure yekuvana ku exposure yacho yawandisa because unongopuwa inonzi chivhidhio unzoona mwana wako kwaari iye ari kukudza kuti mulibrary pamwe atori zvake kana kuclub kana kuchii ndizvozvo but I think takadzidza it made us wiser though madzidza takaita izvo kwanga kusina sei zvakanyanya izvi apa ndepari kuona mwari unyora comment section hanzi I regret being a decent child back then no you're okay if as you are you're okay as you are zvautori izvozvo remember kuti tishaura dai soka havasi vese vatakaita musikanzwa navo ka vamwe vakasurviva zvatakaita izvi ndikunyamba kola vamwe vakaita musikanzwa vakatosangana nezvakawanda umwe vakatofa cheko cheko hanomaona kufa cheko cheko kuchikoro tichangopedza pane mwana wataimbotiza naye chinda chichichi mwana unzi Pauline vanhu vari papa pacomment section vekugwera vanoziva Pauline mashore handiti vakapinda mumota vachienda kumafaro kubva pagwera vachienda kukoko kubva vaita accident vakafirapo mufunge kana even vana vachinji vatikapedza navo vakabva vachingobva vatopedza tazatopuwa maresults vatone vana ndizvozvo wanga tove nevana vamwe vachiuya kuchikoro dumbu rakasungwa iri vachiya kuchikoro time yachona exactly vamwe vatori nevana taedza navo isusu vamwe vacho vanga vatori asiya zvezvo kuti wazvara wosiya mwana kumba wonzodzokera kuchikoro tatitori navo about 3 asikana taidzidza navo handiti wazviona ndezvekudhara but izvo zvinongonamatira vana because exposure yacho yanyanya yakuvana uku exposure ishi. Thank you very much Kola for sharing. Thank you very much. okay all right bye Bless you. Zvakaoma ende chinondinakidza vazhinji vachona they did well mukati mupenyu vari kutonifanira vese vazhinji vacho euk vakatoenda mberi nelife dzavo vakutoita zvelife dzavo variko kuna nauk iko hanomaona anga achifona mlendi mufanira Kola hello sisimeli kuri sei mandiseta nekuti ini ndiri mumwe wevanhu vaidya mari yebhazi yaita 4 cents mazuva ayo musikubhasi kubva kukoba kuenda kuascot secondary kwedu saka taizogura manje tichimhanya chainetsa sikubhasi yaimira pagedhe pepamba pedu saka waifanira kusvikirana nebhazi kuti usaoneka kuti wadya mari yedu waitakapamhanya tisangochiyacho kukoba teachers college nhasi mandiseta ndo chawaigwira nacho here isu sitainda nepamukoba 12 apa ndibva ku6 ndibva ku6 tega kusitoti nepachibhundu chepa12 apa saka imi maibva kusede kuna na 1-2 timaenda necollege exactly taibva nekubungurwa all right my sister bless you sharp jab memories ngano guys anyway ayo guys tatandara ndakwenda guys kutaura izvi guys atisi kutaura kuti titi tanga takapenga takadi please get me right and tikutaura dzangovewo nyaya but pane zvese mukunzwa tiri kutaura kuti vakawanda vakaita accident vakawanda vakafa vamwe vakaita aids chaiko chaiko vakafa neaids chaiko chaiko handi machiona saka ndizvatiri kuzama kuti musafunga kuti inyaya yekuti maybe vakutaura just kungo kuti muzive handi maona
muzive, nokuti kana zvozotaurwa zvoita kunge zvoshamisira straight, kunge zvashamisa izvozvo zvinhu izvozvo zvati kutaura izvi 27 years back zvakutaurwa nhasi zvoita kunge zvashamisa, mufunge. Saka tichirege tibve tangodzipakura isusu zvirege kushamisa. Kune vanga vari kushamiswa nazvo vaya, aiwa, tibve tadzipakura isusu. Ehe, kana zviri izvo zviri kutaurika kumasiti, kana zviri kutaurwa nazvitaurwa mheni kana kuti zvichauya, because nakana yapromiswa iyo namba yaya inogona kutofuti yama kana kuti yani kana kuti munhu ameno ndiani akandinyorera mameseji waya ndagara ndapromiswa guys. Saka yes, saka kana zviripo zvimwe zvanenda funga ndichauya, so that tibve tangoti kuda vanenge vafunga kuti juice ronakidza oshamisa kwautodi, hapana chinotomboshamisa kana chekunzi atinga chitauri kana chekunzi tingada kuchivhara, hapana, because inini ndototaura ndoga nokuti handisi zvandorarama izvozvo, saka ndinotozvikuluma ndoga. Thank you Natasha kumafuta kwasada pera here guys. Asada pera mafuta ako. Right. Kozoti mafuta guys thank you vedu makastomers mafuta ayo mafuta muri kutenga. Mafuta muri kutenga chakanaka vedu ina ndigoni kusora ina anga na jealous. Mafuta muri kutenga vasada tenga mafuta ya mtengo mafuta ari koko. Andika kana uchida atobika aripo. Kana uchida kungotengawo straight ndinotengesa kasiyana it's up to you. Aripo. Una kutenga mafuta utotengesa akawandisa. Asira ndobika zviri pauri. Unongotenga unoda andika kawanda zvokuti unongotenga oita unaona akawandisa. Saka guys ndakuinda support our business kutengesa mafuta, tisi kumira pakutengesa mafuta nekuti mangwana muchagona kuona kazvauya futi zvimaghosti zvitaura kuti nezveshe neganda renanongwa minoti kupi chinzi ndakapisa nemafuta asisimeni, asi vakawanda mukushandisa mafuta nditi hamusati matsva nditika vakawandisa. Hanzi ndakatenga mamwe, alright Natasha, alright. Unaona vari ku-UK kuna rana ariko ku-UK, kuna agent ari ku-UK, mutenga ku-UK koko, vari kuMpumalanga mutenga kuMpumalanga, Durban mutenga kuDurban, Cape Town mutenga kuCape Town koko. Andika ini ndozongotengesera nguva vari muna Joburg nevari mudhuze kwese ariko. Uri kupi kwacho Martha? Uri kupi? Kwakusina ugogo, kwakusina time chona ndingade ungade uchirira but kurira vanzi mafuta ekuzora Miriam. Ekuzora. Ene ndine mumwe mwana panapa wandinaye futi ari kutengesa ake mafuta. Anditika ari kutengesa ake mafuta but mwana uyu agent ari ku-UK kokoko, ari ku-UK. Mwana uyu anditika ake moisturizing lotions. Anditi moisturizing lotions emwana uyu lezokundokunudza kumuona fast. Prophetess. Hello Kola. Uri sei? Nditovhundutswa prophetess mandipedza wena. Vakomana ndapano nati kana Mwari akakutageta chikuda anokutageta chete. Ndine pictures andituka ndigona prophetess panapa. Prophetess ari kuti sisimeli, this is me and before. Handichakwanisi ndivaburitse hangu. Kana timira ndivhare iko zvino present. Ndi prophetess andozikama nemukurumbira. Wona kudhindindikana. But ndi prophetess ava. Ndavhara yaiko zvino ichi. Ndakokutaridzai icho. Kudhara. Muvaoni. Varimo mujoyi imomo. But Mwari kana vakuchuza unenge uri so hauna kukutizira. Taura kokola zviri sei. Okay, ndibona inangu para experience kangu. Sikanza yedu chakazoita kuna 2008, 9, 10. Manje. So tiswara rekuti taingotamba neboys kuchikoro, saka kuchikoro nochimunza uya nemusekanzo. So we had to kutsvaga mabeers, kutsvaga madoro, tomixaka mabeers, tobva tamwa mabeers, mostly kana ari masports days. Saka ndakazopiwa manje mabeers ndobva ndadhakwa mboko, ndobva ndatanga kudzingirira maticha muground nareferee, ndobva ndazobatwa nematicha, ndobva ndaendeswa kumba. Ndobva ndasvitswa kumba, ndobva ndanyepa ndakati ndiri kurwara. Mama wangu akafunga kuti ndarohwa nezvidhoma. And she had to pray for me. But pakazodiscover kuti munhu anga amwe doro kuchikoro, ndobva ndaendeswa kumapurisa, ndobva ndandorohwa. Hey, musikanze kukura. But zvinhu zvamanje kapa. Yes. So if I do sometimes musikanze tichiita
unodzidza from secondary wega paunozokura unobva uzongoona kuti izvi hazvichaita izvi I have to change izvi zvakashata izvi zviripo. Zvine izvozvo zvoona utora zvinhu zva2008 manje apa kana zvakutozoda kana kwaita munhu akumaka vakutoti ndauya nejuice kuita kunge zvoshamisa. Kana pane munhu unenge wakadzidza naye paanenge akuzokuona pakati pamasocial media unobvati uyu tokuziva aineso but unenge wakatoddzidzawo pomusikanzi unenge wakaita. There's a time pandakatombonetsana nematicha ndaramba kuroorwa nyaya yevakomana then I had to transfer because ndandanzikana ukasagera musoro pachikoro panapa unobva pachikoro then I choose kutransfer than kundigerwa musoro just because ndakaramba kuroorwa. Pakaipa. Thank you very much, Kola. Thank you for sharing your story. Yeah. Right. So guys, mira kana ndikapedza zvandichaita iko zvinoka ndichakupinira inhamba but ndakambodzipina namba dziripo. Ndichadzipina ndodzisa pa pin post anditi agent ndichapina ndikapedza Mpumalanga ndichavapina vese ndobva ndapina padenga apo ndobva ndaisa ndichapina padenga apo sanini maje kumkutoya kwandiri UK agent akati ngwareka UK vakangwara kwamongo vakangwara zvekudaro mana zvariona rimwe richienda kwaenda pakapiswa papa anambopisa kana munhu asi nambopisa kana munhu wana mafuta inema kana one hapana mbopisiwa muchavaona havo vana satani vakazana satani aye kana musatani afunga anenge oda kuti tikati destroy yoko asi uko amungoti destroy nekuti vanhu vanoshandisa chavanyanza zondoti malato chirungu izvo zvine zuri ndakabva kunotora pandakabva kundandabva neku PE asi ndave ndasinga then nePE vakambouya but ndaisiri mawigi aripo futi stabili ndandisiri sure kuti kuna vanhu vakawanda here akauya vakati ndipe ndiite agent kuno ndikati makawanda here ndinosotipoteredza bhedhe muri vashoma ini eczema aripo ndokutengesera chube yeeczema ungozora chube yeeczema yakadaro aripo machube yeeczema unozora ishi good for eczema. This is good for eczema. Kana une kwaunoiwana hako you can use this. Ndo eczema una yakatonyetsonyorwa andikuona antifungal, antibacterial and anti-inflammatory ndo yendikiri yemaeczema yawo kutaura yayo right. Hanzi kuyovhe kunani mire kuyovhe kunani papi pai kunani pai mire kuyovhe kune boys dzangu kuyovhe dzandakakura nadzo what day chati vambokunyatsa kukudzai nezvangu kana muchiti nechimunyepera panoka ndogara navo pasi ndoti guys chimbodzai team kuti taita sei ndo vandaitamba navo ka vachakudzai vandinonyatsa kukudzai manje vavo nokuti ndo ranga rikura ndaifamba naro so guys ndakuenda guys tobatsana nditika God bless you Natasha ndo face cream ndokuitira face cream yekuye mapunti wa ema black spot wa ema punti chete muna kugadzira ndikiri wacho asati apedza website ndofanga kumaisa pa website ipapapa asati apedza nde eczema anobatsira neeczema nde eczema anobatsira neeczema kumeso anobatsira neeczema anobatsira neeczema ndokukandira chemasports nemapundu kumeso ndokukandira chingori chiface cream 50 ml chete 50 ml chekumeso ndandisingazina ndachipota kuna vanhu vakawanda Port Elizabeth ini ndachipota kuna vanhu vakawanda oraitire gai musikana chona akauya kuPort Elizabeth ndichamuitira ndompa because mushonga unozora mwana chane 3 years mushonga anditi mushonga no wemawigira na ku-UK haza hapo no kuyovhila hakuna munhu ane mafuta hakuna nemafuta spiwa uya undibate kuseri joza ndokukandira pajoza apa ndokukandira 2 days unenge wane mafuta ako so guys ndakuinda anditika thank you Tariro thank you paina Tariro you are looking good today koma mazose ndosimboluka shabhera asikana ndiwe musandidaro asikana ndidaro ndiwirewo tsitsi ndachembera please ndachembera ndiwirewo tsitsi community way. Thank you Julia tabirwa tete muriseiko tete young tetes how are you young tetes how are you na young tetes ana tete katete kangu kakadika mbano vanovhunduka zvotanzi takaita musika wayo yekutwa takaenda kumadisco kumabawa chizvoshamisa takaine vaudzai zvenyu tete ndanisingadohwi
kandisingadohwi cheke dohwi kwaye ndauya nejusi indozvitaurira ndogarisi jusi tseki eje ndokeptani mina ndikupa uya Clara ndikupe uya ndikupe phone number uya ndikupe phone number uya ndikupe phone number Clara kuseri ndikupe phone number koinini siwe mnini machuma ish manje phone ndikushandisa kaizi ayiite kuti ndipine manamba avo nokuti nobva yakata life ndiyo anezuro yakata life nezuro hayiite kuti ndipine manamba hayiite kuti ndipine manamba ndeyanga ichita ndapinda manamba zvandichaita regai ndikunyorerei kana ndapedza manamba avo mina ichingopedza izvo sonobva nanisa post ine manumbers avo mutora ipapo guys good night tibatsana mangwana ndichika bless you